Estinotenda. Millicent Joe ndeipi yako ndaswera waswera sei muningina Yeslesi ndeipi yako anzina Grace Fefa sekerere nai Grace ndakasekerera nondipa mari here undipa here mari chiningina ndakasekerera Hes Chennai Heisley Nati Cheripoki Beverly ndeipi yako Tendes Art ndeipi yako Masivanda muri sei Sino muri sei askana Zuba Havana, I can see you mfana. Hey, what trend anas? Today, yeah, you've trended. Oh, my sister. Hey, this celebrity thing comes with a prize. Oh, hey, the way you are trending. And let's leave them to talk. Kuti mangwana kufunyo kune new topic. And it one. Hi, man. Wazwa wafarisa. Kuti kune ichauya ya 22 zvotazati uri celebrity uri celeb kwati kune imwe ichauya 2020 ichaenda kuvharisa kunge yako iyi because sure chokwadi vanhu kutoita kuswerera kumukira ndapesa ndati yezvo tichanga tichadefenda tichatukwa tichanzi mungagoti chii muridze mudanga muri kugwira muningina wenyu Omakati bezhenyika ansekadza vamwe anzi takamirira live yagurundoro ari kuita live naPrince ndozvandisetsa ndikati good luck kwai nokuti panapa pamvekevheke hatisi kuona muri kuzoita live naPrince saka tiri kutoda kuti toziva kuti gurundoro vari kutsvaga Prince sova kuita live tikati good luck ina handikwanisi. Oh, thank you Mumu. Veduweka mbosirayo muningina wangu malavu nemalikes guys suwa aiwa zvotadza kuti iceleb guys mukona muchigona kumuswerera kumumukira kusvika manheru muchingotaura nezvake akakosha awakosha shuwa wakosha shuwa wakosha malavu nemalikes mwaya henyu handiri kumaona malavu nemalikes mumwairei malavu nemalikes aiwa guys but I think Facebook yacho we are taking it too seriously. Takuda kutoziva kuti ninga novatana ningi yarambana naningi ninga zida pati ndambozvibvunza kuti pachizuva aimboposta murume wake paFacebook vachidanana here zvatinoona kuti mamwe maceleb ndikati pamwe maybe I missed that mamwe I missed to see nabamunini vachiita malavidhavhi avo pamwe maybe because munhu asiri pauyu paFacebook asiri Facebook anonzi machiya asiri maceleb acho kana mafeleb acho does it warrant for us to go drag him into all this drama that is happening paFacebook? Munhu ari celeb ndizuva. Why can you not attack Zuva left, right and center? Ane bora ndiani makwa. Why can you not attack Zuva left, right and center? Mosiyana na Prince. Why can you not live with Prince? Because Prince is not a socialite. Guys, fair. Prince is not a socialite. Prince was just a husband. He's just a husband to Zuva. And then look at it, guys. Zuva anonzi Zuva Havani. Prince anonzi Prince Havani. It means mtado uchiripo. Ko mukamhanya kukomenta zvokuti arambwa kumhanya chiuri chiri kwani moziziya varipi vanohura antika penga udzoke iriko muzovaona vaveseke tamhanya kukomenta and then what? I'm just asking hangu kungobvunzawo tamhanya kuti heya ngaende munhu ngaende shuwa aziva haiti mukadzirudziyana zodai mangwana tizovaona vari vose dzevaviri muzati dzevaviri hadzipindikwi sene muzichiri dzimwe chete apa apasati pavekana hapana kana divorce iripo apa anti mazviona hapana
then mangwana mozovaona zvevari vese. But dolika unoziva nyaya iri triki pakuti chii doli mutauto iwewe. Nyaya iri triki pakuti nyaya dzavaviri dzodanana unoziva here kuti iwewe kana uri mukadzi, let me be honest nichimirira guest wangu, iwe kana uri mukadzi chaichaiye murume wako asati ambozviita here zvokuenda kuita hure kunzoko. Varume vakanyenga vanofarisa guys zvokusvika pakuposta even negirlfriend yake, anomaona zvokutoposta negirlfriend yake kutodii kutofarisa. Hapana pane munhu asina mbonyengerwera apa, kana aripo ngati inini asimudze ruoko. Murume anoita wild guys, but turi unomona adzoka turi adzoka, handi mazviona. Tozoti kudii, tonyarirepi, tonyarira kupi? Because we have never had any press release from Prince wacho wamada ekuita social celebrity nasi. Hatina kubonzwa any press release from him. Antika hatina kubonzwa any press release from Zuva wacho. Handi varume vanohura guys izvo zvimo mumvenge umu inenge chingori tichingocrossana kudai so zvikombe zvimagirlfriends evarume vedu arimo imomumu odi munoziva kuti vanhu vanofarisa vanhu vechirume vava kana vadhakwa chiri vasina kudhakwa anotogwa anokangama kuti mukadzi wangu anogona kuzviona otogwa mapictures negirlfriend otokanda pauri pake mai mwana kuda anenge achifunga kuti hauzvioni ende iwe uzozviona handichimaona and then wazozviona ozoti saka alright inanga indati nyaya ina ndisi kuti vanhu manguri mabvira kundiataka mukandituka left right and center maghost akandi ndikavhurikwa maghost ndikatukigwa zuva ndikanzi uri kudefenda because ndiwe mumba menyu ndikati ndikudefenda asi ndikutaura chokwadi kuti ndida kuvhunza alright for instance let's say Beyonce chaichaiye Beyonce akahurirwa naJay-Z guys handitika Beyonce chaichaiye muzuva chipa naBeyonce akahurirwa izvo zvineo mukuamerica he is going under divorce right now. Hambosi kuita mudhumo nazvo. Zuva chana kuuya papublic akati anyway inini I'm going ndakutoita divorce ndakudai because pamwe izvi zvinoitika ma-on and off mumba make zvokuti murume anopota chinda achidzoka pamwe ndosaka asina kuudzai anoziva kuti benzi rake richauya iye murume wamanya sebenzi wamanya waposta aka paFacebook ozodzokera kumba tozowana vari vese toti kudii. Titan, the difference between Titan is a celebrity already. Titan is a celebrity already. The difference between Titan na Nikikiri Nikikiri na Prince. Titan is already a celebrity. Titan kwa ari no publicity is bad publicity because it's only celebrity. The more anta juicy, the more amunda kuno like a picture yake. Animona. The more amono tinga music yake. Ko Prince anoimba ipi? Ndoda kubvunzawo anoimba kupi? Anoimba kupi? Ina handisi kuti musataure, handina kurambidza kutaura. Ndakamirira guest wangu pano. Andimona, ndakamirira guest wangu asi ndiri kungofanira kungotaurawo because ndaona Ziva wacho ari pano. Andimaona. No publicity is bad publicity. Izvozvi zvimwe kutoti mamuchiseka muchiti tachiseka Ziva rose nhasi tichiti Ziva azodai abva approachwa neveDoves naimwana atova brand ambassador weDoves. Saka ndimazviona kuti kuna Ziva wacho no publicity is bad publicity. Ko Prince anta nezvei? Imbondiudzai wanoziva Prince kuti anta nezvei? Anta nezvei Prince? Momuzivirepi Prince? Handi munongomuziva chete kuchingonzi murume waSuva. Just like, you know, let's say maybe inini spiritual husband yangu iya. Munongoziva chingonzi spiritual husband. Makamboiwana paFacebook. Makambomuona paFacebook achiita zvanoita. Saka munozoda nyanya kuziva kuti anoita nezvei. Iwe siri Nikikiri. Saka kwaari publicity yacho haishande. Handiti maona. But kuna Titan vanhu vakanda vangasadozivi Titan pafair. Vanga vasingadozivi Titan. But the moment yakati nyaya dzake dzataitoshare panapa tichibuda tichiwa kudhekevheke chidi people they started vakaenda vakanotanga kunolike Titan vakatanga kunomufollower and that's how he got, you know, so big again. Akatanga kutozikanwa because kuna vanhu vakanda vangasadomuzivi Titan. So right now Prince uyu maita manoisa mafriend request good luck kana mukato approviwa kuma friend list ikoko because hasto munhu anogona kunyora chinhu ane kana kuti pa 4 months pa profile pake. Handimazviona. Hasi munhu weFacebook yacho. Ndikupakura zviri face. Ndikupakura zviri face ndingotaura ina ndakuti musataura. Handina kuti musataura, get me right. I'm not stopping anybody from talking because I can't stop you guys from talking, right? Ndiri kungotaura because ndaona Zuva pano.
ndikati zuva nhasi waswera uchitrenda munin'ina haiwa nhasi wavharisa ende wavharisa ndibva nokutaurawo pfungwa dzangu I'm allowed to say my pfungwa dzangu nekuti ndinobvumidzwa kutaura pfungwa dzangu handina kuti musataura hapana wandambonyaradza kuti musataura handika and handina post yandadeleta handika and I didn't delete any post handina wandati musataura vanhu muri kungoendera mberi muchingotaura handimazviona vanhu vakafanana nazuva handitika nana mukoma masimba nana tetelishasi nana madam boss nana maititi vana taitana vana osia handimaona munoziva kuti sometimes controversy sells ndakubatsiraiwo zvangu ipapo controversy sells the more yavanenge vachiita dis one another atika osi oita palive oshauta zuva obaya live button otukawo osi. Do you know what controversy sells? You guys, you go there and watch kwasuva. After that you go when we osi otango, you go osi otango antika my viewers are kwenda mdenga antika vano bata kwa Facebook munozviziva kana manga muzikazintu kuti ndikukudze inasi. And if I am a sponsors, my sponsors antika vane ma sponsorship and vano vatova approach kuti I want you to do this for me because of the numbers antika of you guys my followers munenge mamhanya kuti kwaziva muriko kwa osi muriko kwaziva muriko kwa osi muriko because of the controversies zavanenge vachiita idzi antimaona vakutova approach kuti tokumbira kuti utitro advert chakati utichaja mari akutobhadharo anmaona controversy sells pafair saka ndosaka ndichizoona sometimes kuti madam boss namaititi vaishaudhana vachiita namalife asi today they are best of friends mafriends zvakare zvimwe zvinenge zviri pamhepo apo mona mukoma masimba kana tinonganyoti kwete mukoma masimba onana sisimeli takangofanana tingoriyo tina basa isu anomaona ini mwana musatonditi inini handina murume mugare matongozviziva mumashwa musazonditira mangwana muchiseka muchiti kwaikudii warambuka handitorina ndingoriko kumasingo ukoko handiti mazvinzo controversy sells. Saka imimi you people makakosha ndimi comment section tari pafair you are very important makakosha but sometimes zvinoda kuti shandise apa pedu antimaona kuti but zvatiri kutoita izvi avaka vana vatovaisa pamepo tichivaisa pamepo vari kuto identify wani companies because the company kauya right now ichindotsvaga brand ambassador animaona haiwi chitora maita wana nyashava haitombovazivi haitombowo ichiti linda katiyo yakuno haitombomuzivi inotsvaga munhu ane more followers handitika inotsvaga munhu ari controversial animaona vanotasa iye zuva wachana nekwake kwanenge achita achistima iwo masitonya acho iwayo achiita sei animaona voti uyu anoita kushandisa pazvinhu zvedu zvokushanda munoziva kuti pamaproducts anotengesei mambokadzi saya she gets paid. Do you know that she gets paid paproducts emambokadzi paanotosumudza muromo achitaura nezvematombo iwaya ndinoda kudzisa chimwe chinhu nhasi what guys chandaona kuti hamusi kuziya muri kuziya here kuti Lorraine Guyo akangoti ndinyengeiwo vanhu vakamhanya kuti kune musikana ati kwendinyengwe ari kwakambena kunyengwa akadii. Where is she right now atove kumusoro ikoko nekungoti akangoti ndinyengeiwo handimazviona nokuti angotaura ndinyengeiwo. So izvo zvimaititi vakatanga kuti vanyarara mazuva ano maviewers anenge akati dzikei vakatanga kuti vataure kuti decimal wangu yaisva kunditumira 70 bondi mubva manozara ndida kunyaya dzedecimal handika mavaisa pamepo dst yakutoapproacha handimaona because iri kutsvagawo kumaketa for each and every dombo ranosumudza irori achikutengesera ika she gets paid nekampani iyo iya yemambokadzi. Ndoda kuti ndikutaurirei andimaona and for her handika kana auzvizobatsiri kuti kana waitwa brand ambassador handiti let's say waitwa brand ambassador yeDoves handitika iwe woenda unotaura nezvematombo aya eStoni haibudi hazvindirani andimaona kana waitwa brand ambassador wematombo uchinzi titengesere matombo idai obviously she has to come pa Facebook achitaura nenyaya dzematombo achikuconvincei kuti mundi kunotenga kuti business revanhu vari chifambe business revanhu vari kafamba the more she gets paid as well. Muri kuona medzi dzacho balance dzacho muri kuzoona
Saka vanoda mazai mubate zuva guys. Mazai ari kwakasiyana siyana. Pane madiki akadaiwo, pane akadaiwo, pane akadaiwo. Munozoudzwa naiye kuti mazai anoshanda sei. Andimazviona hanzi kumai vaprince varipi. Aiwa, that's not for me to say. Zvamai vaprince vabereki vemunhu hapana pavanokwana apa. Hapana pavari kukwana, hapana pavari kupinda. Anditika ndati socialite ka ndizuva. Anditika unfortunately the husband had to be dragged munyaya because of zuva. Andimaona. And there's nothing that we can do. Anditika atongopindawo pa-crossfire. Anditimaona. But socialite ndizokuzotizonotshagana namai vaprince kuti vari kupi mai vaprince uyai kuno gogo uyai kunoti kuvakwana ipapa. Vari kukwana papapa. Publicity is publicity, guys. Publicity is publicity. And I don't think she's stupid kunyarara wakatoita. Hana kunyarara, hansi stupid. Hana kupusa. Hana kupusa. Kana achida kuzokupakurirai nyaya dzake semafans ake uko kuzuva nation uchakupakurirai. Kana asingadi ngofa yakaloda muchingo speculate kudai. Muchingo speculate. So this is how these things work. Kune vanenge vasingazivi. The more yamuri kuenda ngoti Chris D ghost account. That's the only problem in Chris D. Chris D yanga siri ghost account. Chako tukakwanita vanhu ikokwega ndotokutaurirai guys ka. Ingade izvozvi atori brand ambassador weme company. Oh. All right, up to nditi how far. All right. Okay guys, masikira sei maneri mamuka sei mati manenyika chiti aiwa gatsagane pachirongwa pasisimelis diaries muzvara nasi tichitaura nditika tikutaura zvenyaya dzema-sex workers zvichida pada zuva yeimina wangu chanojoinawo kuma-sex workers woda kugarira mudhuze imomumu handiona unogona kudinge wakudojoinawo tichagoziva hatichatosivi ivo vanhu ma-comment section vanhu vemu-comment section ndio vanotoziva chida kugarirawo uwewo kuti zviri kufamba sei kuzhira uko handitiona saka ndozvatafambira panapa imi vanhu makakumbira mukati tikudawo part 2 andika yes sex yema-sex workers saka tauya neguest yatinayo nhasi andika a different guest iri kutsanangurirawo tauyawo neguest iri kutsanangurira zvavanosangana nazvo kwavo kwavanenge vachiita kuindastry yavo handitimaona nemachallenges nezvinenge zvichiitika kuti zvii kuitira kuti vana vatiinavo vasikana vaya vanofunga kuti kuinda kunoita sex working yekuti nditengerwe foni ishi handimaona ndoindawo ndonomira mustreet ndopuwa 500 anotenga foni kune zvinhu zvakanaka chete kune zvakaipa zvizhinji varimo muindastry vakutoshuwirawo kubuda muindastry iyoyo handimaona so this should be a lesson to us even kuna vakadzi vakuru chaivo vasingafunga ndofunga kuti haini nhasi cheno ndikadongosiya imba cho ndotongoramba ndongoenda kune vamwe ndongotonomira ndoda kuti mugadzirire muite muchiziva zvokunosangana zvo kurodhuku kuti mofunga ruviri kuti hazvisinani here kutengesa mvura murodhi hazvisinani here kutengesa matombo mayoni exire hazvisinani here kuitako zvimwe zvinhu kana kutukwako pafacebook asi uchibhadhagwa mari pane kuenda kunomira murodhi because vari murodhi vacho vari kuda kutobvawo murodhi handiti maona so ndosaka chinangwa chedu pano muzvara nhasi so regai ndaisa disclaimer guys pano you don't bash handitika zvekubhasha handitika munoita kumvengevhenge ndokwamunotuka pano you don't judge because munhu is coming here to tell your own story, your own journey, so you don't get to bash. This is one life whereby I won't hesitate to block. The moment you start bashing or you start judging or saying negative things, and he hesitate to block at the same time because the moon anenga inyaya yakatotsvagwa kuti information ibude kunzoko inonzi awareness andimaona so moya kuzotuka chimvengevhenge mosiya kumvengevhenge pano toita zvepano chikumbiro changu chimwe ndechekudai so musazonditukawo zvemusandindabulitsikawo dzangu ede mundiwirawo tsindachembera mukangonditira comment section zvamamuchitira zuva izvi ndodofa nebp kudona kuti ndobva ndatofa manje ndochasei guys ari kuti data rake does not do social cause ari kuti data rake does not do masocial calls ndoita sei hana data munhu what do we do now ari kunduza late let me
right guys. Ari kuti data rake hariite ningikiri hariite macalls guys. Karipo here angandibatsirawo line ripiko iri miraitoni 073 right guys. Aripo here anogona kundisenderawo data kana kuti airtime paningikiri panhamba idzi. Aripo here anokwanisa kundi anzi mutumirei. Ndomutumira sei ndiri palive? Handitorina any MTN whatever. Andimaona hanzi ring iripi? Ndaibvisa, handichina, ndakarambwa ndati ndigare ndakudza indoga kuti ndisazoseka mangwana zvering. Ring haina basa. Ring inogona kungoye mufananidzo guys, but pasina zviripo. But ini ndinobvisa ring yangu, ndinombobvisa because inombondishura, inombondicheka, ndinoona inombondicheka. Laza chinonzi ring hachina kana basa icho, right? Chinonzi rudo ndo chakakosha. 07 hanzi mufonerei. Ndomufonera sei asina hakwanise kupika? Handika guys, pane angagona kuita plan. Andika 20 rand nditenga 1 gig. Yes, ndokumbirawo panhamba idzi ka 073 426 6362. Amisire airtime, aise data. 073 426 6362. Let me try and pin the number. Tinoita ira meno. 073 426 426 6362. Iyo namba iyi guys. Kana pari panokwanisa ngomukandirawo kadata kana kuti ke 20 rand airtime munushu kana aripo anokwanisawo kungoti so that the show continues guys. Kana aripo anokwanisa kungomisirawo 20 rand panhamba dzandapina idzo guys. Can you please do that? Show yedu ienderere mberi because haana kungandudza nguva iri pari kutaura iko zvino izvi. Dei anga ataura nguva iripo ndandichatsvaga 20 rand ndinomutengera airtime yacho obva aisa kudhata racho. MTN Ruth MTN. Yes, yes, she doesn't have credit to call. Any credit just to WhatsApp, to type, but not to call. The credit doesn't allow her to call. So to her phone, she can only type and record voices. So we want her to call. Right. So guys, MTN kana aripo anokwanisa kumisira chi South African number. Asi Peter Dewamoyo Peter Dewamoyo kanza dzikango kakanenge kachitaura kudai so hanzi ndatopaka mota kuti ndione smile yenyu. Iwona yako smile yasisi vako kwati hanzi anozondipei izvo naitati MTN guys. Hongochida kupuwei right. Mukunda nedande sitole. That's not a good a statement to say. Panapa zvatambotaura kuti no judgment mozvitra mudhengedhenge. Mukunda nedande andika you don't get to come and say this year anditika because makutoti vharira vanhu vari kuuya panapa kuzotaura nyaya dzavo andi siyai vanhu vai vataure nyaya dzavo. So kana makuti saka zvisi kubhadhira matokamhanya kujaja. That's not right. Vongai muneri uri sex worker here ndikufonere. MTN Caroline Caro mwanangu. Put the airtime on 073. Send it on 073 4266 362. Send airtime on that lady's phone number. Takamirira kuti paitewo guys anoda kuisa 20 rand, only 20 rand. Only 20 rand. Only 20 rand. Only 20 rand. Anoti ndamukandira 20 rand. Hanzi naziva ngauye pano. Ziva sex worker here Dailen Mo.
Anyway, okoyo. Zuva kwanzi uya pano kwanzi uri sex worker. Let more unotukwa iwe. Ai, chati gwala ivame nako. Chapina black book. No black book. Right. Guys, aripo here akwanisa kumisa 20 rand airtime. Number dzandapina idzi amunoti muri kudziona here idzi 073 4266 362. 20 rand is enough. Caroline Smith, 20 rand. 20 rand. Leslie, uri sex worker leo. Kana uri sex worker Leslie, iwewe unofona pa number dzedu dzandaisa dzadzia idzi. Andichika number dzedu dzekufona nodziziva iwe 071 something dzadzia. Ndo number dzinofona kana uri sex worker. Peter de wa moyo. Peter de wa moyo. Wafaraga. £20 Carol. 20 rand is fine. 20 rand to 30 rand is fine. 20 rand to 30 rand is fine. 20 rand to 30 rand is fine. Hanzi Queen vasvika. Queen vapi? Queen amukureva kani tatelisha seri apinda here apa. Aiwa tatelisha si usadaro so chiregawo vanhu chinzura vanhu tsitsi tatelisha sinzurawo vanhu tsitsi tokunzurawo tsitsi wani chinzurawo vanhu tsitsi usadaro iwe yezvo ikakudaro so hanzi munhu wandinaye kana anaye oright ngafone kaLeslie munhu waunaye ngafone pa 071 ngafone number dzedzia. Alright, hands give me a second. Okay, let's wait for Carol to send that airtime. Kendi muzoti kuya. Right, kendi muzoti airtime achiri kuya. Ameno kuti kwini vaone kwepina senda waona ma comments. Zvakoma. Ameno gurundoro vari kuyasvika mumacomments kuti vasvike here. Gurundoro ini muri sex worker. Muri sex worker gurundoro ini mfona yapa. Timbo wao jeni yenyu gurundoro ini muri sex worker. Kuti po jeni yenyu gurundoro. Tinokusapota one. Kana zvinhu zvakaoma isati tomboseki isu kana zvinhu zvakaoma totonzwisisa kuti munhu isanta ma-problems. Everybody, guys, sometimes we do have problems in life, right? So tinotosapota and then panonge pachitoti munhu achiti help andikomende kona ngokomende kuti kana usina chokutaura nyarara hanzi I've sent it. Oh, thank you Cynthia, thank you very much. Rega ndimuudze kuti yatumirwa. Ndamudza kuti yatumirwa. Right, ndamudza kuti yatumirwa. Regai tichimirira. Right, ndakubvisa number yake. Ndakuisa number vachada kufona. Anditika vachada kufona ichi 071 ish. Vachada kuzofona number dzedu ndidzo dzemaziva yese idzi. Dzipina idzi. Ndofunga kumboloda manje data racho. Yes, mukoma masimba. Yes, gurundoro. Gurundoro vedu vechiregera siva vedu vechiregera gonzolosi. Iwe chimuregerera vedu wamunyanya kumufamba vedu. Right. Kola, hello. Hello. Kola, hello. Sorry. Hello, I'm doing a question. Mune mvunzo, all right. Vunza yini? I thought Mukoma Masimba said he left, so I'm surprised to see him back. So it's just like a quick question. Is he back or he's left?
A quick question to me or to Mkoma Masimba? To Mkoma Masimba. Okay, you can ask him. Mkoma Masimba. I thought you left. So we see you here and you're saying, oh, Mkoma Masimba Saka. Are you leaving or are you staying or are you leaving? You're confusing us and you're playing with our emotions. So please. Mukoma Masimba anzi muri kuinda makati muri kuenda. Muri kubva paFacebook. Hanzi saka muri kungodzoka muchionekwa muchidzoka muchiinda muri kutamba nema emotions edu. Muri kuendere kana kuti muripo. Toda kuti mutiudzewo chinhu chimwe chete. Thank you, Sis Melly. All right, thank you very much, Kola. Saka mubvunzo wanga uri wanu wamukoma Masimba tichimirira chi Kola wedu kuti afone. Right. Now call now. Right, ngachifona manje tichinzwa. Mukoma Masimba anzi muri pano here kana kuti makaoneka kudhara kuti moinda asi munoramba muchingodzoka pano. Kwai muri kuitei pano imi. Iwataterishas imbonzwa kuti kuno kuAfrica chiganga chekuAfrica chakamira sei. Yoda kuti umbonyatsonzwa chiganga ichi ndofunga chakati siyanei. Chimboteererawo chiganga chekuno Africa kuti chakamira sei chiganga ichi. So tinavo vanenge vachifona pano vachitaura nyaya dzavo umbonyatsonzwa usazvikombeka newo unenge uri kuSweden kuchandoko kunze kwenyika kuno kugwandege. And Smelly, someone says I should go on live. You help me. What should I do? No. Vanhu mirai kusendera musasendera messages kuna kune number dzandaisaidzira guys kune guest. Musadaro. Musasendera guest muchimutaurira makutonyenga so. Makutonyenga izvozvi guest makutomutsendera message muchimunyenga so because he sex work makutoda kutoita zvinhu zvenyu makuda kutobhadhara munobhadhara here imi munobhadhara here inzwa zviri kuno kuAfrica kuno munobhadhara here vanhu vakutosendera guest yangu mamessage munobhadhara makutoda kunyenga because number ndaisa panapa makaita sei vanhu imi chimbomirai muchazonyengana kana tapedza show kwasadaisa data racho iri Caller, hello. Caller, hello. Ma? And mana. Okay, I can't see comments here. Did you get the credit? I think she got it. Yes, she got it because that let me buy minutes and I call. So she got it. Thank you very much, daughter. Thank you very much. Oh, okay. Is she supposed to call? Okay, let me go. She's supposed to call on this line. Yeah. Okay, let me go. Yes. Okay, Definitely. go. Thank you. Watch the line. Bye. Bye. Right. So ati ari kuchiconverta ari kutenga maminutes acho obva fona ari kutenga guys inini chishuwo changu regai ndimbokuudzaiwo guys tichimirira koledu achitenga maminutes ekuti afone chishuwo changu ndechekuti macelebrity ese aya macelebrity ko mukabatana ko tikabatana timbomira zvekudhisana talking about one another bashing one another fighting one another tobatsirana toita chinhu chimwe chete. Can you imagine kuti the impact that we can have handitika musociety inenge yakamira sei instead yekuti titange kungoti uyuyu because adai isotanga negurundoro adai isotofamba nagurundoro tichauda gurundoro he azodai uyu azoita osi adai naye tekiteki mangwanazve uyu adai naye tekiteki ko tikambosapotana
pachedu isusu tikambotaridza inangu handisi socialite masocialites mukambobatana mukambotaridza even comment section kuti isusu takatobatana tiri vanhu vamwe chete guys munombozvifunga here kuti impact yamunogona kuita kuvanhu inenge iri very powerful. Okay, atakufona manje. Chingoriyo chikumbiro handizivi kuti zvinoita here kuti hazviiti pachingori chikumbiro kuti vanhu vasachuze masaidhe kuti inini I am team ningi vanhu vangoziva kuti vanhu ava vakabatana vanhu vakabatana ivava hanti wazviona kusaite zvokunzi team ningi kukanzi kwagurundoro toindawo hanti maona kukanzi munhu atoziva kutoti nini chero akaona akanzwa chani chagurundoro haambouyi kuna mela achiti gurundoro zvakazvakana mutsati zvibati munhu akaendawo kuna akauya ndaona gurundoro achiti mela gurundoro chati ndipi mav11 first kwete kungokanda zvinyaya zvisina mav11 tichingodaro obva oenda kuna madam bose tikana tichitsura nditsura zvinhu mune zvakanaka munoona kuti zvinhu zvitinyatsa we can go far right. Guest wedu asvika. Alright, ngaitinzwe nyaya. Hello. Taswera waswera seiko musikana? Taswera. Aiwa tinokugamuchira pachirongwa chezuva ranhasi chiti wakadii zvako? Tiripo makadiwo. Tiripo riri sei basa? Kungodaro mazano hakuna mari chete. Hakuna mari ndimi munaroka mumarodhu. Renyu ndere paiko ndere mumarodhu kana kuti ndere mumabhawa? Ndinoenda kwese. Okay, memuri kwese kumarodhu nekumabhawa? Ndenda kurodhi kumabhawa even kuma hotels. All right. Airport. All right. Saka imimi mungatitsanangurira kuti mibasa renyu iri muri kuita muri kuoperate muri kupi kwacho muri kunyika ipi? Ndiri muSouth Africa kuJoburg. Muri South Africa kuJoburg. Joburg yakabatasvi. Okay, all right. Saka mungatitsanangurirawo kuti makapinda muJoburg rini? Ndane 2 years ndiri muno. Mane 2 years muri muchibasa ichi? Pamakanga muri kuZimbabwe uku makanga muchiita here chibasa chacho? KuZimbabwe ndaisachiita ndaishanda mumba. All right. Saka munhu andaishandira akabva ndaichengeta mwamai vachembera so vakabva kudzokera nyika kwavo kuIsrael. Okay. Saka chakazoita kuti mudecide kuya kuSouth Africa kuno kuchii? After basa rangu rapera ndine shamwari yangu inogara kuno kuJoburg. Akanditi muya kuno kunowanika basa ize ndekune mari. Shei. Ndekumarumu kwenyuku. Saka ndasvika kuno kundafunga maybe basa remumba marestaurant munoshanda umwe mandaingonzwawo but ndakashamisika kunondigarisa pabrothel panogara mahure akati panodiwa rent tobhadhira 150 rand every day akati pane pasina mari here ndineinei saka ndasina options and kuti nditongomujoina bcause ndakatongonibuka ndasvika kuno ndo basa racho ririko. Mamusati mambozviita kana zvachose muchibva kuZimbabwe? Handisati yange itori first time yangu. Alright. Saka masvika imimi kunoku manzi ndo basa iri mubrothel umu makawana zvakaoma here kana kuti makawana zviri nyore kuti muite basa iri? Zvakaoma especially my first days ndaitochema every day but nenyaya yekuti ndisina pekugara ndisina mari ndisina pekutangira ndakangoramba ndichingozviita kusvika ndatozojaira. Okay, saka shamwari yenyu yakakubva yakatanga kufamba nemi chikutaridzai manzvimbo kuti tinogona kuenda takadai souku tichiinda kwatakaenda ndokwatinooperator kana kuti makazvifambisa sei? Tell us more kuti zvakafamba sei muzoziva nzvimbo muchizodii nemaclients enyu ndeapi zvichidii? My first days aindonzira vanhu noti pabrothel patogara pane bhawa kuti saka most of the times kana iri Friday nemaweekends from Friday to Sunday panenge pari very busy. Saka pani pasina nidi yekumboenda kunzvimbo dzakawanda tinongobuda panze pachokumarooms edu tonomira padhoo then munhu anenge anenge achichuza munhu anenge achida moenda modzokera mukapedza unodzokera futi unomira muchiramba muchidaro svikawo quiet. Alright. Saka kana kuri busy chaiko let's say kuri busy zvokuti kuri busy usiku imi munogona kuenda nevarume vangani? Tinonguva 5, 6 or 7. Hamudambuki here chinhu vasikana? Unotojaira pane pasina zvekuita. My first days ndairwadziwa musana
ndavanosisa problem kuti ndikaenda kuperiod ndaibuda ropa rinonhuhwa reblack. Saka rinenge ropa iri raizokonzegwa nei? Ndofunga chibereko changu chachakwara. Wokuti makazoenda kuchipatara? Ndakangoenda kuchipatara vakandipa mapiritsi anobatsira kuti ndisaite heavy flow nekucleanawo chibereko chacho, but chichirongodaro hazviperi. Nanhasi pese panguva munoenda kumenstruation munotobuda zvinhu zvakadaro? Ndotobuda zvinhu zvakadaro zvototi ndichibva ndotobva kunogeza, pandinongoti ndichingobva mubathroom ndiende kunochinja ropa rera kutoerera nemakumbo. Shame. Okay. So mukufugara mubasa renyu ramuri kuita mati muchiri pabrothel ipapo? Ndopandinogara. Every day muchibhadhira 150? Every day ndobhadhira 150. Ko saka hakuna kuti kumwe munogona kuenda kunogara here, because 150 ndonasa kuti kupera kwemwedzi tikaverenga 31 days munenge muchitobhadhira 3.1. Hakuna kumwe kuti munokwanisa kugara kokuti munenge muchikwanisa kugara kumwe here kusiri ipapo? Iye akati kuti toita mari yakawanda panapa ndopariraiti kugara. Unozokanogara kumba kwatinongo chigara pamwe landlord wako unenge asingadi kuzoti urambe uchipinza vanhu. Unoziva notodhila navo vanotangikwanisa kunobuka room, unofanira kutoshandisa pako paunogara. Ndototosevawo mari yakawanda. Alright. Saka kana musi wanenge usina 150, let's say hakuna basa washaya 150, unoita sei? Tinotongokumbira vanhu varidzi vacho, dzimwe nguva kana vakatsamwawo tinombokirwa panze, totomborara panze. Nopane pasina zvekuita, nongosina mari. Kana vakukirai panze, saka pamunozobhadhira muchibhadhira iri double here kana kuti unozongobhadharako day raunenge wapinda mumba iroro? Unobhadhara nechikwereti, because vanenge kutoziva kuti ndo room yako iyoyo, saka which means unenge wakutova over. Inenge ichitori room yako. Ukabhadhare paunozoona mari unofanira kutanga kubhadhara chikwereti chewiki rasina kubhadhara, wozotanga wiki rimwe racho. Okay, saka basically itori room yako, saka muchipinda muroom iyi inenge ichitori nemubhedha kana kuti munotenga mega mubhedha? Aiwa, mubhedha, magumbeze zvese zvezvitoripo. Nefiriji zvese? Mafiriji mumedu hamuna, because ane mafiriji anotangira 200 250 per day, per night, ende variko vari kutogara akadaro? Saka havabvumidzi futi chero totenge yako firiji uisewo imomo kuti uchida kumwa mvura inotonhorera? Unokwanisa kutenga yako property, but chionetsa ndechekuti kana ukazoshaya mari paukira, dzimwe nguva anogona kutora futi property achiyokubatira kuti wazokudzosera zvinenge zvakunetsa. Unenge wakunzwa kuti pamwe takazotengesa sipapa mari yedu, munhu akazotora, vanenge vangotora nyaya dzakasiyana-siyana, saka utongogara usina zvinhu zvitori nayo. Alright. Saka imimi kumusha manga masiya vana? Ndakasiya vana 2. Alright. So musati dzenyu makore enyu chaiwo, tongoti muri kumakore kuma 20 30 kana kuma 40 muri papi? Ndiri kuma 20s. 20s? 20 kuma late 20s kana kuti kuma early 20s kana kuti kuma mid 20s? Middle 20s. Oh, shame. Okay. So, alright. Imimi pamunofamba mpapa muchisangana nevarume vamunosangana navo every time vanouya vakasiyana-siyana. Last time takamboita imwe call yakauya pane kati kwai ndinounzi kwai hukura sembwa uti hu kana vasvika panguva dzekuti vabhadhira mari yavo. Imi ndezvipi zvinhu zvamunosangana nazvo zvamunongoti ndinongodi ndotoita because ndikuda mari? Tinosangana nezvakawanda. Like pane mumwe murungu wandosimbosangana naye kuairport, anogara kuGermany, so paanouya pesa andonditsvaka, anoda kuti ndifambe pamusoro pake usiku hwese ndichimurova, anoti ndo zvaanoda. Dzimwe nguva nditopedzera maoko angu atozvimba nekurwadza kuti ndinechiramba ndichimurova usiku isi. Mati kutsika munhu pamusoro, kumutsika pamusoro? Ndendakapfeka magogo ndichifamba pamusoro pake. Gogo muchitsika munhu, gogo haiboori munhu? Mati? Muchitsika pamusoro pemunhu, gogo haiboori? Tinotenga neplatform asina hiu yeherite, tinotenga nehiu yakati korei kuita kuti ndikwanisa kufamba, because ukatenga dete unogona mupadza inenge yakuita problem, kuti tikamutotsvagawo hiu iri comfortable kuti unokwanisa kufamba nayo pamusoro pemunhu, ndototsvaka simba roti ndinyatsomurova, because ndikasanyatsomurowa dzimwe nguva anoti achada kubhadhara. Kana muchikara muchiti kurova, muri kurova zvibhakera here kana kuti kurova nemboma kana kuti kurova nebhandi? Kurova nei? Nebhandi. Akashama? Asina kupfeka. Saka haiti semunhu ari light haiti here maniki?
Sorry yenyu asikana but zvinhu zvirifana anosara akazara mabruises but ndozvaanofarira he enjoys it kuti anga achirohwa kudaro kungorova chete motopiwa mari yenyu moinda ndikamunyatsomurova akafara dzinongongomusira kana 5,000 kana 2.5 zveshe kuenderana noti musi wacho wari muti yakaita sei uyo ndingamukiya ini ndingamubaya uyo ndiyo munhu andingamamisa kuite zvekutamba anenge achiti mumurove mahours mangani usiku ese lese akanditora kana tina 11 kusvika kwaedza maybe kuma 4-5 hauna nguva yekuzorora hauna nguva yekuzorora hauna nguva yekuzorora because ndikada kutoita zvokuita usimbe handipiwe mari akanokudza kuti unondifadza so I'm not paying uchiti maoko anopesera kugwadza but pari pakurova apo ndaimbozama kurova but pakuzoti usiku hwese dei achimbozoti ukarova 2 hours ungonzi chizorora 30 minutes worova futi wonzi zorora handaimurova zvokuti unogutsikana chero naiye chero 20,000 inobuda ndamukiya zvinonetsa sisimunhu asi munhu yanenge achitori munhu chaichaiye munhu chaiche pamwe handizoziva handinozama zonokwangoita zvakawanda because zvinotondishamiso nini but munyati nechida mari hapana zvandokwanisa kuita so unofanira kutosvita ndiwane mari ndanotumira vana vangu mari dzemaschool fees nekuchengetawo mama vangu sure saka pese panopinda musouth africa munofanira kutomeka sure matomurova munhu bhande rake roro ibhande rinenge rakaita sereledha here replastic here bhande rakaita sei naimi bhandi reledha anotouya naro bhandi rake anotouya nezvinhu zvake zvakakwana wototi ndo bhandi rada kutoshandisa nhasi mungu anouya kana nezvima munodziva zvinose zvimaningini zvimaverchiko haireti chairo chairo but chinhu chinenge chakagadzirwa tine zvinhu zvinenge matombotombo mukati oisa chiledha kunze antu yaakagadzira nda kunotsvaka saka imi mutori client yake because makagona kurova kudarika vamwe vese angoti anonifarira because ndiri mwana mudiki nene but sometimes nofila anga anenge achinipanisha kuti wai ndichita basa iri maage tacho achizondidaro but ndonese kuti pamwe munenge muchipanishana because anenge naiye anenge achirwadziwa remember murungu ari light anenge achita mazibruises anozofamba sei the following day akarohwa mbiri wese anenge atozvichaira kwakusati kwake angahandise but usati kwangu anenge achitondipanisa zvisingaiti but hatorari nemi kungorova munhu chete dzimwe nguva anozorova nenhake dzimwe nguva harara neni kungomurova kana angotoo ndichienda ungonditira taxi ondipamari yangu ndoenda okay ko zvimwe zvamunosangana nazvo ndezvipi zvekunzi ukuraita isekiti hasati ambosanganawo nazvo ndisati ndasangana nazvo ndangosangana nevamwe vanhu varungu vandichazoti vanga vabva kupi ndatokanganwa ndandiri mine shamwari yangu then chibva taenda umba kwavo tasvika umba kwavo tikatomwa madrinks zvese tikapedza neni then manheru takaenda kumarumu dzakasiyana neni neshamwari yangu manheru kumaaround 2 ndazonzwa shamwari yangu akutozonmusa chisikirima chiti hande aipinda murumu munhu achakatora chichanganibiki pamusoro pewardrobe then after a few hours vatopedza rara vese akapepuka then akaona nyoka achipinda magumbezi mune asisimu papaine murumu imomo muine changanibeki ranga rine nyoka amenoti mamune nyoka kana kuti mamune bhozi yangoti anzi akaritora pamusoro pewardrobe murumu macho mavanga vari ari vanhu vatema here kana kuti vari vanhu varungu but ndakaona kuti ndeve kunyika ipo rungu wacho vakaya vari vanga vatori 4 so inini nemumwe wangu tangotora vamwe wakaendwa nomwasikana ava tazoziva zvakafamba sei asi nine shamwari yangu takatobuda pake usiku chitiza bhozi angaona nyoka mari manga mapiwa tasatapuwa mari takatobuda tichienda bhozi atakutya kuti ndiyachinjaita nyoka here kana kuti chachi hatiziye takatangobuda tikatiza tikaenda saka basa iri musi takasangana nemanagerini vakati toda kutanga tino business meeting then tozoenda out kana tabva kubusiness meeting ndikangoti allright handei tasvika kuya kuye saka vakapaka mota ibit far from bama vangu vari but taidongora tinoona tichichikuita mamungori nemacheya tasingawani but papa nemacheya mahombe then vakati pangagara paseko papa painga paine moto waibvira then shamwari yangu vatodzi naiyo chechikugoitika ukuona zvandiri kuona ndikuti ndikuzviona tikanzi handisi mwoyo wangu waukunzwawo mushenzi panapa handii patokuzogeti free madhoti bude
saka kana mota yatenderidzwa nembwa yakazara imbwa dziti hukura tikashaitotiza sei ari manigerians yanga ari manigerians then vanofunga maybe vakazviona kwavanotida kutizawo wati vakangoya vakatanga tokotera vakati bude munhumente bude itori yanga iri room mamuri something like a hall pavanenge vakagara vanga vakatowanda then pakati pavo panogara macheya pakati pavo pane pakazara moto hamunoti vaitei ya but because hapana zvokuita munongoramba mangwana mudzokera zvepaposition saka vanhu vanenge vambodai mamboona manigerians ai nevenyoka ava neveivava vekurova yokurova totanura vachidzoka maticlient yenyu vamwe avava munozombovaona futi here like manigerian akamboenda nesu tazombosangana nawo taenda kune imwe club vakangoona mafesi edu vachibva vatooneka vabva vaenda not why vachizviita but vamwe vacho hauzosangani navo zvinenge zvangopera musiona okay makaona alright saka imimi pakugara kwenyu kwamunoita muri masex workers makadaro pabrothel apa brothel iyi ndeye munhu murungu kana ndeye munhu mutema murume murungu then mukadzi wacho munhu mutema wekuzimbabwe mukadzi ndewo muzimbabweni muzimbabwe murume murungu asi mukadzi wacho akatomuwana muchibasa imomo vakatosangana pachibasa ipapo because futi pane rimwe dzimwe nguva kana kwakanyarara semazuva anaya vanomboita zvekuti pane makombiyuta nini saka tinokwanisa kutanga vanhu vari overseas pamakombiyuta and then wotipa mavibrator ekuti unenge uchizvirara wega nevibrator uri remunhu pakombiyuta then wozokutumira mari yako saka apa panenge pachanda trust kapa mati ikombiyuta iyo ndiri mustudy room mevana vangu anti ikombiyuta iyo moenda pakombiyuta apa mobayabaya kombiyuta anditi unotoiswa picture yako itori application nototunoiswa picture yako zvese zvitari neprofile more like Facebook saka munhu anongopindwa anenge achagoma sex workers akangopindwa pasaiti iyoyo anongozokuchuza pemembe katowanda pane mapictures edu tinopfeka then akadao iwewe anofoa video calling and then mungopedzera after okuisira mari dzenyu then iye anotora 50% okupa 50%. Saka muri kureva kuti imimi ko kana munhu yakasesa mari yacho zvinofamba sei imi mashamiswa maenda paindaneti kudaro kashoma twasabhatari vanofanira kutobhatara because the moment yaunongokuloga in pasaiti yacho unofanira kutisa bank account yako nini then unobva kutotransfer mari before maita anything. Okay, saka imimi munozoprefer yenyu kuenda kuhotera because haina zvokunzi mosheya namari ndeyenyu yose inenge 50% inenge yasere nenge iri yako iye anenge mukadzi wacho anenge atotora 50% yake ndandikurewa imunozoprefer yenyu zvokuti munomira padoor reclub kana tinofambe kumahotera kana kumastreet because hamutoregi 50% iye paintaneti uyu kanozokutorerai 50%. Zvitorirani because paintaneti ariye achiona mari yakawanda pane zvanenge amboita nenangoshandisa migini yake chitonzi kompyuta yake so kutoenda kuhotera kutori zvitorinani. Saka pamalaptop apa munenge muchibhadharwa mari pamalaptop nguva mwe anogona kuisa 5,000 unopuwa 2.5 mwe anisa 1,000 vamwe sometimes vanotoisa ma100 ma300 chaiwo. Saka tichitaura kuti 1,000 mutora 1,000 rands here kana kuti dollars 1,000 rands then iye muridzi anotora 500 indotora 500 apa asi ndinendaita basa racho rese. Saka ipapa munenge munongobuda papicture makashama musina kana bhurukwa munongosina kana bhurukwa akatoti chitora vibrator yako utanga kuzvirara wega iye achitozvanika sari kwake zvotopera panongopedzawo vhidhiyo akata zvatoperawo achiona ari kwaari ikoko ndachiona kwari zvototi ni mukatongoendawo mukanopinda pasaiti yacho unototiona tetiripo nemafesi edu zvoti makatofunga zviita murimi munogona kungozviita. Okay, inga zvakoma saka mukadzi uyu muzimbabweni ndiye ari kuitira vamwe vana vekumusha kwake zvakadai so izvo kuti ndotorawo 50%. Ndozvaanotoita ende ndiye anotoatoma musoro especially kana usina mari iri ndiye anotokukira. Yowe ari kukangama kuti naye akabvawo kuchibasa ikoko ndaingondiona vanhu chinhu zvakasangana nemurume wacho aitogarawo ipapo then murungu apa angomufarirawo amboita
client yake then apa oramba achongoita client akavazomutsvaka kuroora uregeze chibasa chako ichiwo then wotanga kurana this place. Saka murungu uyu mudhara. Chembera anenge atori zvekuma 65-70 years. Alright. Saka izvi zvinenge zvichibvumidzwa nepolisi here izvozvi zvine mutemo here izvi? Handiti munongoziva zvemuJoburg vanobhadhara mapurisa. Asi hazvibvumidzwi. Ndifunge kana zvichibvumidzwa but mapurisa anouya hende vomupiwa mari voende. Saka pachikora handei panyaya yekugara kwenyu kwamunoita ipapa. Chikafu munenge muchichipuwa sezvo muchiti marumu ndeyako iwewe munoisigwa masitofu ekuti muzvibikire ekato munozvitengera chikafu? Panenge munesi anenge aine rumu yake kitchen ndo 1 kitchen iri payo yega. Saka unochida kubikawo unongotenga chikafu chakuisa murumu mako wotobika mukitchen. Kana usingadi kubika unototenga. Ya, saka magetsi iye ndiye anenge achibhadhara chiti. Saka pane vanhu vapanogara vasikana vakawanda zvakadii ipapo? Vasikana vari panapa I think zvinosvika zvekuma maybe 50-60 vasikana vari. Anoita mari muchibhadhara 150 day 150 rand pazuva. Unobhadhara 150 rand yako every day. 60 people every day, every morning by 10 o'clock unofanira kunge wabhadhara, ukasabhadharawo vanokuchira to. Saka club ndeyake futi? Club ndeyavo futi. Inga zvakaoma. Saka imimi machallenges mamwe munoita pachenyu muri vanhu muri musex working industry iyo iyi pachenyu vanhu vechibasa iri handitika ndeipi? Because obviously ka pane vanhu 60-70 pane competition kapa, pane maslender, pane vakadhafuka, pane vakaita sei, panotoda competition apa. Saka munozvifambisa sei kuti unyatsoone ugare urimo mugame ugare uchionekwa? Kana utotogara urimo mugame unofanira kutosimba wotoitawo stubborn because kana wakapusa like my first days ndaigara ndichirohwa nevamwe ndichitorwa makastoma angu vombonditorera mari dzangu. Dzimwe nguva vaita zvenharo nitorera makii vanenge vasina kubhadhara unogara murumu mako otokudza kuti kuda unogara panze pakuita nekastoma yangu. Saka kana usiri uri munhu ari soft semafirst days ndandiri soft saka zvazvakandiomera. Saiko zvino wajaira manje? Unotodzidzira kurwa. Ndakabva Zimbabwe ndisingatogona kana kurwa zvine zvindakutogona. Kastoma unotomhanya vakatouya kutotanga kurwa neutoti aiwa munhu wangu nyanga atori kastoma yake ndozvatakutongoita ndomararamira totongoita. Saka makutotogona kutorawo kastoma dzavamwewo toti ibvapo iwe? Unofanira ende patori pane imwe kone unoziva kuti ikone ndio inonzi yava rimwe mari so akanonokawo musiwa utomari yakawanda sauti utoita mari yakawanda unofanira kutonomira ipapo ani achikubvisawo unotofanira kurwa kuti asakubvisa ipapo. Okay. Saka pamakapinda muSouth Africa pamacho muchiona magare tongoti mave ne 2 years now. Pamakapedza kana kuti gore obviously makamafambawo muchiendera muchitengawo hembe dzenyu muchionawo zvinhu zvakasiyana muJoburg muchidii. Pfungwa dzekuti musitsvage basa dzakambozouyawo here? Pfungwa dzekuti nditsvage basa ndakambodziita but nenyaya yekuti ndakaita zvekujamba bhodha handina passport. Kuvamwe vakawanda vanoshanda vasina mapasipoti wani kana remudzimba iri? Remudzimba hangu ina handirifarire because panemboshanda kuti munguva ndaimbosangana nechallenge yokuti murume wacho aimbouya otanga da kundibata mukadzi wacho onetsa neni oti yokudana nemurume pasina saka ndakabva ndangovenga basa remumba mazuva ayo nekuti vanhu vemudzimba vanoda kutora advantage of one sometime. Alright. Saka imimi basa ramunoda kuita imimi ndere mune kosi yei? Ndakaita hotel catering muZimbabwe but handina kuipedza nenyaya yekuti baba vangu vakabva vashaya saka pasina mari yokuti ndikontinue kudzidza. Okay. Saka pamari yamuri kuita iyi everyday kunoku mandi kukontinue nekuita hotel catering because yakazara muJoburg umu? Mari yacho inombowanda ikwane because ndichifanira kuchengeta vana vangu vese vari 2 namama since baba vangu vakafa apa ndini musikana mukuru mumba medu uchine mumwe munini wangu achiri kuenda kuchikoro futi ende mama vangu havashandi. Ko bank account makavhura sei imi yekupinda naye painternet pakombiyuta painternet apa imi musina passport musina mapepa? Bank account inoshanda ndeye mukadzi yeye ndiye anotora mari yacho yese. Bank account inoshanda ndeye mukadzi yeye ndiye anotora 50% okupa yako iwewe? Dzimwe nguva anogona kutokunyabera kuti mapinda kana 1% rand maybe atoonana ungokupa 500 iye atotora mari yakawanda zvake.
saka iye mukadzi yeyuyu anoda kumbonyatsokuongororwa haasi kutombopota achitomboitawo zvemaclains iye hachaite nekuti ari kuita mari nevasikana vese vari panapa anoita mari ende murume wake vanoshanda vanoswera vari vese vanoshanda vese the whole day saka handifunge kana chimboitango izvozvo akatoita mwana achitoita chimudhara ichi mwana atone nemwana vatone mwana I think ari kuma5 years. Okay. Saka mukufamba kwamunenge muchiita usiku kulesei inguva ichando Joburg inotonhora tozviziva sometimes mukufamba kwamunenge muchiita usiku papaya muchienda kana kumahotels kana kuti kupi makapfeka zvamunenge muchipfeka zvezviya makadii makaita sei ipo paya mwoyo wako iwewo pachako iwewo semwana wechidiki ari kuma20 something unenge uchinzwa sei chitonhora but nanyawa tinongoziva kuti kuda maisismere hapana zvaungaita unotongopfeka zvinhu zvako zvebasi because nyangwe ukatopfeka majaketi mahombe vanoenda ufanenge wakapfeka zvavanofarira saka unotongotonhorwawo panenge wazoenda ukumba paipo panongoti ganidorara tobhoilisa zvimahotota poto toisa magumbezi kuti chando chibude mumiri nekumwa metilemon saka mupani njo nevarungu here pabrothel apa mazuva ano varungu havachanyanyouya nekuti panyanya vanhu matema saka varungu vachanyouya mostly vanouya manigerians macameroon macongo nemazimbabwe mazimbabwe andouyawo ipapo vatoripo vakatowa mazimbabwe ndo akatowanda kudarika vamwe zvakaoma zvakaoma kusadoziva kushuwa pamwe varume vedu vanenge vachidouyawo iko kusatongozivawo hapakaipa saka vasikana vanotogarapo vakawanda mazimbabwenzi pane mazimbabwenzi mazambians vakanyowanda pabrother andogara nini macongo but imwe brother yacho iri panext door kwando kwakawanda mazimba zvokuwanda zvokusvika kunhamba ipi tikaverenga mazimba maybe tongoti almost 3/4 yevanhu varipo kunext brother iri panext door mazimbabwens but pedu isu tongoti maybe hatisvika kana 20. Okay, so mazimba aya anenge achiuya ari makastoma enyaya nekuziva kwatoita vanhu vekuzimba vanobhadhara nekuomera kwaita vanhu vamwe vanobhadhara vamwewo vanonetsa kubhadhara alright ko zvokuti dzimwe nguva munoita zvokurova madrugs kuti mukwanise kunyatsoita basa renyu nemazvo imi munosangana nazvo here tinotoita madrugs because ukasaita madrugs unongosina simba because basa rinotoda kuti unge une energy tichiti madrugs pana patikurira madrugs api aunosvuta iwewe madrugs aunosvuta iwewe ndeapi sometimes ndinombotora ket but mazaona ndandikatore both yanga kuti kuti ndibleede muno bleeda muno wati rinonzi nyanyota yakawanda rinonzi toti mati rinonzi chi toti teti saka munozoziva sei maquantities kuti hakusi kuita overdose uku zvinongoendera nemunhu kana uchida zvangona tuwajaira sesiwe kwajaira zvakaita sei nguva ndaitenga 2 mabhegi andi 100 so 200 rand vamwe vanototora 5-6 per night pasina chinoitika pamwe antimoza vamwe vane system inokasikajaira chinhu vatojaira ende ukazomashaya sometimes especially ndikamashaya dzimwe nguva tinotorwara saka iwo let's talk about you iwe ukashaya drug iri unoita sei mafirst days ndaitonzwa kunge pfungwa dzangu dzakutorasika but ezvinezvi ndakazodzidza kuzvicontrola ndega kuti zvandiri kuita zvichakwadza inini saka ndikaona zvangotangawo sometimes ndinogona kumwana panado kana discipline kuitira kuti ndisarambe chingoita ende sometimes ndoita fear yekuti ndechingoona zvinhu saka dzatinzwa mari yaunenge wapuwa paunofanira kubhajeta futi mari yekutenga drug unofanira kutobhajeta mari yekutenga drug rako nemari yekuti kana ataenda kumahotels unofanira nemari yekutenga doro nekutengawo masigareti nini kuti ukwanise kuti panenge utsvaga vanhu vanosvikawo nezvinhu zvako right saka iro drug iri munenge muchiri supplyiwa nani pane munigeria anogara padhuze maaround padhuze nebrotel ndiyo anotouya nazvo everyday ototengesera vanhu vake obuda ake oenda
Okay, saka kushuta vanda wamushara nyaya kuti munoisa mari yenyu yedoro pasaiti nemari yedrug nemari yesigareti. Saka sigareti iri rinoda namakastoma kana kuti rinenge riri kuita shaini rinenge riri rei? Rinenge shaini pavanhu kuti ndini ndakapingwa darika rwese. Ko kana ukasasvuta saka unenge usina kupenga? Mati? Ukasarova sigareti unenge usina kupenga? Vanotosekwa nevamwe nzokapusa wekumusha ugone basa. Saka that means vese avantu saka imimi right pamunoenda munomboenda pakubva zvamatanga basa makambadzokera kuZimbabwe? Ndisati ndadzokera kuZimbabwe. Pa 2 years dzamuri kuno idzi? Ndisati ndambodzokera kumusha. Saka pamusadzokera manje kuZimbabwe mai vanoziva here kuti basa ndo ramuri kuita iri? Havazivi ndo basa randoita, vanditomboda kuti vazvizive, saka ndakatongovanyipira kuti ndoshanda kurestaurant. Vanofunga kuti ndinoshanda kurestaurant. Okay, saka pakuzosvuta apa mave kumusha pasigareti apa, because sigareti rakafanana nedrug zvakare, haugoni ungorirega just like that. Munoita sei? Zvese ndikuita ndichiregedza ndichidzidza kuregedza kuitira pandichazoenda kumusha ndendichigona kuzvikontrola kuti pane ndiri pana mamandi kuti pati ndikazombobudawo ndizongonobiridzirawo. But I'm trying my level best kuti ndifiyeshe. Saka munosvuta rinonzi chii sigareti? Sometimes utenga Pacific. Shashunganda noshine mari yomusoyo kana uchienda like kumahotel kuna Napelazo kana kuti kuMichael Angel unofanira kutenga dzinodhura. Kuitira sazotonge munhu weclass yepasasi ndokutoona nemari. Like last time ndakamboenda kuPelazo pakapoya Econ. Ndikabva ndatoenda ndiyo munhu ndakazoenda naye akatondipawo mari yangu yakanaka. Nokuti ndakapfekawo zvakanaka zvinhu zvangu zvese zvazvingoroshe class. Saka mari yakanaka yanga iri mari ipapo? Akandisiyira zvoma 15,000. No, yanga yakati wandei hayo. Yanga yakawanda zvayo. Because makabata sigareti yenyu apa makasvuta drug apa wakanyatso uchibata doro rinodhura. Both kana wakaputa madrugs ako unongo ine confidence yekuti usvike mugozi basa redu ikaira umire kuti munhu akuvingi. Ukatongoona munhu akutarisa wakagara, you have to go there wotanga kutaura naye wotomubvunza kuti kuda kambani here, motopedzera unotaura vachoda motomudza mari yako vari kuda. Kana ari interested munoenda. Vamwe sometimes vanogona kutuka, saka kuti utoita confidence iyoyo unofanira kunge utori hai. Because kana uri sober anoziva kuti munguva unogona kunyara nefee yekuti ndotanga munhu amuti so when I'm high then ndine confidence. Alright, saka hamusati mambosangana nemakesi pabrother pamunogara apa, hamusati mambosangana nemakesi evamwe vanourayiwa here nemakastomers vainda kumakastomers konzi munhu abayiwa nebanga aurayiwa kana kuti kana kuti atoregwa mari arohwa? Varipo like 2 months back pane musikana aigara munext neroom yangu akaita customer yanga yabva kuDubai. So munhu uyu amene tinofunga kamba munoti murume wacho aita kuti madrugs, so ndofunga akamisira madrugs ane poison, tikazongomona makusena mukakafa. Murume make paya vanhu vaya vanotarisa mabhoti kuti munhu afani cheche ndopakatanisa akaita overdose yemadrugs. So vanhu vaifunga kuti maybe akapuwa nepoison o akamupa zvisirizvo. Murume akafira murume make? Akafira murume make. Ari muZimbabwe? Anga ari muZambia. Zvakaoma. Zvinosaka manje movheta sei kuti uone kuti munhu uyu drug raari kundipa rakamira zvakanaka kuti rinoomera zvakanaka? Unotoziva nequality because cocaine chaiyo nde iri very white and then kate yakaita a bit brownish. So unofanira kutoziva zvichio chako. Pakaipa. Saka kuti imimi utiwo ndaita mari ndashanda mwedzi wese ndachengeta mari yangu, unenge waita mari? Like December ndakaita mari yakawanda, ndakaita almost 30,000. 30,000 rands after wabvisa ma-expenses ese ukasara neprofit 30,000? Aiwa, mari yangu ndinobvisa ma-expenses. Most of the times mari yese ndinoita padhay even yandobhadhara ndinonyora zvese pasi kuti ndinoti gore ndinoita mari iri yese. Saka inokwanisika here kubhengeka mari? Haikwanisi kubhengeka because handina account. I mean to say, alright, kana chichikubhengeka ndoreva kuseva, like kuti uisewo pamwe panhu panokwanisa kuviga mari yako kuti iungane.
Itombosevheki because ukaisiya futi murume wako wakaiviga pane vanhu vanofamba vachitarisa kuti muri clean here nini vakaona paine mari vanogona kusvika kutwara mari yacho. Saka mari ichingouya chete kana is either musiwo yototumira kuZimbabwe imwe wotohla imwe wototenga zvanoda kutenga. Ndinozotumira mari every week kuZimbabwe like apa ndakazvipa budget yoti at least kana ndichiona kuri busy ndinotsvaka kutumira at least 3000 every week kumusha. Saka ndikatoona mari iyo yakwana ndinochengetesa musikana wekupa. Saka ndikaona mari yakwana ndobva ndatora ndoisa kuZimbabwe. Saka musikana unochengetesa naye musikana unochengetesa iye haasi muchibasa. Akambotipa mari yakadaro ndinotanga kurwa futi. Saka musikana iye haasi muchibasa waunochengetesa. Aiwa ite chibasa ndiye anotoshanda papa. Ore tashanda kupawa. But achengetera vanhu pezvesvika noti muri close inini ndine lakiro kuti vanhu vanongondifara noti vanhu vese ari kundindireka mudiki. Alright. Saka vanhu vese vanongondifevhera almost of the time. Saka zvinhu zvauriwo mudiki kudaro iro chidzidhara iri riripo iri simudzire brother iri raritombokunetsa. Haimbondinetsa ma-first days but nenyati mukadzi wacho nemunhu wake ndakauza kuti handikwanisi ndinotomurespect osasisi vangu munhu kumusha kwangu handikwanisi kuita izvozvo. Kopa zvibhakera pachenyu apapa zvibhakera pachenyu vasikana apa makuhwa panozoti panogara vakadzi vakawanda pane chamakuhwa panoita zvinhu zvakasiyana siyana chichichichi hazvipo here makesi dzakadaro. Makuhwa aripo zvavo but not that much because kana ukadaita zvemakuhwa tsoro akagara sinonomira hauitiwo mari. Saka most of the times dzinongotomuka makuseni because kuna vanhu vamakuseni unofana kunge wakatomira ikoko utonotsvaga munhu wako unonge wakatala kunogona munhu anokuda kana zve2 days. Saka unonge usina time utinogona vamwe vasikana usiratsvaga nyaya dzevanhu because everybody is ever busy because ukarelaxawo hauite mari. Saka iwo papenya wako uri kuzviona kuti uchaita chibasa ichi kusvikira rini? Ndiri kufunga kusiya but nenyaya yekuti handina basa nini nachimbofunga kutira kuti ndione ndisevhe mari ndotsvaga chikoro chekuenda ndoitawo something then ndonotora passport ndoapplywo mumabasa through maagency ekuendawo overseas ndonoshanda at least ndikanoshanda overseas ndoona mari yakanaka kuti ndikwanise kuchengeta mai vangu nevanini vangu nevana. Saka unoda kuenda kuoverseas kana wana overseas wowana mabasa ukaenda kunotsvaga passport then wobva watanga kuti uchengete vana. Saka nyaya yekuti izvo zvakaoma nyaya yekudlisiwa matsvina iyi ishuwa manga musati mambosangana nayo? Ndongozvinzwa mune vamwe but handisati ndambosangana nazvo. Vamwe vachitaura kuti takadliswa svina. Vanhu vandinoziva kuti dzinonga vanhu vanozotaurisa vanenge vakungoketa mastories ndakangozvinzwa zvangu nevamwewo vanhu but handini handisati ndambosangana nazvo. Alright. Saka hamusangani nemaproblems ekuti dzimwe nguva wawa munhu akubhadhira mari yako kuti mari yako ishi moenda kunovata kurumu kuseni oti hauna kundifadza ndipe mari yangu bheki oda kukurova? Varipo ndakatombosangana nemumwe kuti akanditi handei ndakatonipa mari yangu zvakanaka patapinda murume anga ari muZimba tasvika imomo atopedza tozvitasvika patamondova kuti unaitise chibasa iroro ndipe mari yangu bheki. Ukatompa? Ndakatompa mari kebhozi anga akandidzipa tikatopiritsana ndakatopedza ndafa dai pasina kuti security akazonzwa kikirikikiri anga iri mumba akazopusha dho pamwe ndingadai ndakatofa. muZimba chiti ndozvakabvira kumusha kuyazoita mwana mudiki anenge usina basa refu. Saka hapana security inogona kuzoudza munhu kuti upa munhu mari yake? Vakapakatoona imedzi vakatotsvaka kudedza mapurisa saka havanozogondipa mari wainita nzivo zvakari zvigofamba sei kumberi ko dzangobuda mapurisa ndikafara. Ndazvakaomazvo. Zvakaoma basa redu kungoita Saka manje pamunenge muri vanhu vechikadzi pamunenge muri panguva yekutevera iyo iya handiti iwe unofanira kubhadhara rent every day pamba apa. Saka munoita munozvifambisa sei pa? Tinoisa masponji. Because ukaisa sponji inonobloka ropa racho saka ukaita kasoma unongoisa sponji yako kana yapedza wotoenda kutoilet unogomera unogokuzvara sponji iyo yobuda ukana makastoma waramba uchingodaro svikawo usiku wapera.
saka hapana zororo kuti nhasi ndaita zororo hapana. hakuna ukazorora hauito mari. Sponge ndeyakaita sei? Sponge chinhu unokana chimasukuchiso chechine chistaff ndochisponsor totenga zvinhu zvekupinza maplate wotocheka zvinoenderana nesaizi yekuti unoisa unoendera newo. Saka munhu custom azozvioni here? Havatombozvinzwa sponge haitombonzwika anotongonzwa kunge pasina chinhu. I mean kuti hapazomboiti mistake kuti panobva amuda neblood or something. Kana sponge nenge unotoisa unongogona ngoti musati matanga then ofanda tongopinda mutele topfekera sponge yako. Saka iwe chishuwo chako ndechekuti uri kushuwa kuti kana kuri kuti maybe wasawanawo rubatsiro unoda kuti udzokere uregiste chikoro wane chikoro chekuregista waregista then kuZimbabwe kana to South Africa kuno. Chero kwandinenge ndangowana as long as ndakwanisa kuenda kuchikoro even ndikatoona munhu anokwanisa kundidzosera even kutangira kugrade 11 then ndoitawo matric from matric ndozoitawo course then ndozotsvaga basa ndapedza course chikoro chacho. But unozogona here kusiya chibasa ichiwe wajara kubata mari idzi? Let's say for instance paita munhu wati alright yandigare newe pano ndikuisa kuhigh school unodza grade 11 that is form 5 haditika uchita form 5 yako uchienda kuchikoro wozoita grade 12 unyore then from there usa chibasa iwe wajara kubata mari apa pane pasina mari unenge wakugoza kuti kungodla uchivata unozogona kusiya? Ndinotosiya because basa iri harisitongodinakidza mwoyo wangu hausi kufara ungorita nekuti handina zvokuita but mwoyo wangu unorwadza kuti ndo zvandiri kuita especially ndikafunga vana vangu nezvirwere zviriko zvinonditambudza but handina option. I just have to do it because ndikuda mari. Saka ndikaona mwana anenge achindibatsira noziva kuti panoenda kuchikoro ndotsvaga kuti mapiece job choita ndikaona ndaudiwachirawo handakuwachirwa ndikaona ndongotsvairwa mumba ndisingagari ipapo ndichiwana extra money kana kuti ndikangonoka mari kekuhodha zvinhu zvitengesa so that pane ndisiri kuchikoro ndinotengesa zvinhu zvangu ndoona kurezawo mari yekutumira vana. Because ndambofunga nyaya yekuti unodi kureza mari utengese zvako uchitengesera even vasikana vanogara pevava uchitivatengesera kana kuti ovhedzani vanoda munoziva zvinhu zvavanoda iwo makuwanga uchigarapo unoziva kuti vanoda hembe dzakadai dzakadai woenda uchinotsvaga uchinotenga uchivatengesera havabhadhari here? Vanobhadhara but sezvo vangu vachinda ndichishanda navo ka maybe vanozondinetsa kubhadhara saka ndikaona munhu anondibatsira ndinokwanisa kutoita zvokuti ndinozondotengesera kune dzimwe nzvimbo noti pane ndichigara ino. Saka macases ekuti varume vamwe musangana navo kuti hatisi kuda makondomu tiri kuda feya hamusangani nawo wondowedzera mari? Ndovandotosangana nawo akawanda vozi vanenge vachiti uri mudiki achiri fresh saka vakawanda vacho vanenge vachoti havadi then ndongotowedzera mari. Saka zvino vanotongoita zvakada motongobvumawo? Noti ndachida mari handina zvandingaiti. After that wawedzera mari yacho pasina kondomu rashandiswa munozoenda kunotesta here kuti muzive kuti zvakamira sei? Pane ndakakonotesta mumwe manje because pana baba vandakamboendawo navo havaitooneka kuti munhu akurwara saka zvaingondinetsa ndikangoti regai nenonoteswa ndaanotesa zvangu ndichiri right. But manje ukaramba ka uchingowedzerwa mari vachingoita unopesera wazopesera usinomira mushe. Ndotozopesera ndane chirwere saka zvakatoma ndinochandoita sei noti chibasa ichi handichakwanisi. Zvakaoma. Right guys, kana pane vane mubvunzo varipo here? Vane mubvunzo panapa tibvunze kola panapa aripo here ane mubvunzo? Ndimboverenga mubvunzo yenichimubvunza. Aripo here? Hanzi koma STD. Handisati ndambobatwa STD kana ene chimwere acho handisanamboita any sexually transmitted disease ever since pandakatanga basa iri. Usina mbosangana nacho? Handisati. Okay. Hanzi munotestere zvana cervical cancer? Tine time yekuti pane vanhu vemobile clinic
vanokutesta zvese vanenge vachirwara vosirwa mapirisi avo vanenge vaine zvavari vabatsirwa nazvo kuvabatsira vanouya every 2 weeks vanoita kwedzi nemwedzi wakupera. Okay, hanzi iwewe pachako une personal boyfriend here? Hanzi une personal boyfriend here iwewe pachako? Zvemaboyfriend ndakaenda kuzvimira nenyaya yekuti zvinonetsa nebasa rangu iri mumwe munhu azonzwisise. Okay. Ko saka sorambosangana neboyfriend imomo nochisiya chibasa ndikuwanda ndikugarire ndikuchengete? Ndinotoona ukawanda noti uya ugarire ndikuchengete but handinose zvoti unongori munhu anenge akwana pachibasa you never know munhu anogona kuzokutrita rafu papera garama years. So ndangozviudza kuti wese anenge achitaka kugara ndikana kudana neni ndoramba. Okay, hanzi saka panyaya yenhingikiri yemacontraceptives unoshandisa here kana kuti chii kuti usabatire nhumbu? Ndinoshandisa injection like wandabva Zimbabwe ndabaiwa injection re5 years. Okay, pane comment panapa interesting comment. Hanzi if you really want to get out you can save money and start a market or something better than zvauri kuita. Truth is if you are young today but you are young today but it will change. You need to graduate from that utsvage basa antika kwaro. Street life haina guarantee and it's for sure street life haina guarantee. I think that's why actually kuti ndikuda kusiya because iye anotozviziva kuti by the year every year she's getting old. Every year she's getting old. Now achiri fresh but achasvika pakuti adi kora ukamboreka kuti ukaita 2 weeks atova tinosenda 3000 every week kumba. Ko ukamboita zvawakaita 3 weeks usingavasenderi mari 3000 rands yakawanda kuZimbabwe. Ukaita 3 weeks usingavasenderi mari then i9000 ngai. Wobva watsvaga something chekuti utange kuita nemari iyo uite kunorejesa kuchikoro zvawanga uchida zviya. Ungoudza kuti ndine macommitments like now ndine macommitments akupai 3000 ish handika chengeta ichazokuona mwedzi unotevera then womboita unorejesa kuchikoro parise. Zvinonetsa nekuti hamuzivi zvinezvi kuZimbabwe situation yacho and kumba kwedu kwese even kuhama dzangu dzese ndini munhu anotomboitawo mari venge iri nani saka ndikasatumira vanofa nenzara and vana vangu vese ndakazvara neproblem yeasthma vanenge vachida mapumps every time utachinjire mapumps avo anoshandisa ndototenga kuno kundovatumira nekugara vachingoma makachena nekuchinjira magumbezi every time especially nyaya yesipo yekuti vavache magumbezi acho and hakwanisa kufambisa nesipo dzese dzese noti vakaizodzi nepefumi yakanyanya asthma yavo inotanga inenge yaproblem kuti vatange kuenda kumahospital neimwe. No, I mean to say kuti let's say wona 3000 ngandi kuZimbabwe kunoshanda ma-RTGS saka 3000 vakaichinja runs into RTGS imari yakawanda iwo zvinjana sponge sindichitenga kunoku handika then you give them like 2 handika wodza kuti imbondipaiwo mwedzi uno for the next 3 weeks imbomirai kuti expecta mari pane project andoda kuita then wawapa zvinhu izvi double because for them to eat 3000 runs per week is too much. Even kuno South Africa isusu cheko atidye 3000 rands is too much. Vangani kumba kwenyu? Kumba kune vana vangu 2 nemunini wangu 1 achiri kuenda kuchikoro plus mai vamama nababa vanogara navo nehanzvadzi dzavo dzimwewo dzakawanda dzisadzishande nevamwe vanini wavo. Because 3000 rands is a lot of money. Like for instance, pa 3000 rands apa let's say wabvisa vanhu 1.5 watanga grosate kuno kure 1.5 wavatumira wawapa 1.5 in rands kuti vachinje into RTGS antoona and then umbodza kuti ndine project andoda kuita imbomira iko zvino kuti experience yazokuona mwedzi unotevera pa 3 weeks mari yose iyo yombochengetsa musikana yo kubhaoya wachengetsa musikana yo kubhaoya then ka wawana mari yo then you also register ipapo same time you go to register kana first step is to go back kuZim andika passport dzakurumidza kubuda wena unotora passport yako handoona wakabata pa 3 weeks izokabata 9000 yako wakabata 9000 yako ka wakusha kuZim wakubhadhara passport yako kana ye-emergency wabhadhara kana emergency ita kana 3 days andika imwe mari yasara iyo bva watouya kuno kwandika ma-colleges ari muJoburg havane ine permit wosvika wotoregister wakutokontinya chi nekuita grade 11 yako chiverenga
handiona, kana kuti uchiita hako zvemasikati uchiverenga, kana kuti uchiita zvehotel catering yako iyoyo, handiona, uchiita chibasa chako ichocho usiku, handiona. And then uzati vakawanda vakabuda nekudaro kuti masikati ari busy kuverenga, handiri kunzwa manheru eta kabasa chacho icho oreza mari yake, vakasvika pakutobuda chacho chako iko zvinezvi. We are talking of people vatove nechimwe zvinhu mukati meupenyu hwavo. Ndinokwanisa ndichamboedza kuona kuti ndosvamisa sei nditrai kusefa mari yacho, because it's not fair kuti iwo usafire vana sekuru vanani musha wese uvasafire iwewe uri one. Vanhu vose mungouya kuchengetwa nemusikana ari kujuni mwana ari kuJoburg vese vari one. Iwo pachako havasi kuziva zvese zvavari kusangana nazvo kunoku. Vese vangoti chava kungobata foni vachifona kuti tikuda chakati vachitodla 3,000 rands per week. It's not fair. vandokufona vanotofona and havanzwisisi. Even sometimes nombononoka kuisa mari inenge itori hondo. Zvendaona basa nesu tikakupedza chikoro tikakuchengeta vaboko vafa. Izvo zvokuti vanotaura zvina kana nebasa rese izvo zvina kana basa izvo ngavataure kana vachitaura, but iwo haungafika just because izvo ijuti ravo kakuendesa kuchikoro. Ndenge ndichiitira kuti nevana because there is a time ndakambosanyatita mari mamwe wangu bati wangafuna kuti utore vana vako handikwanisi kugara nevana nekuti ndokuti kuchengetera vana vako ndoti kwatengera chikafu. At least unofanira kuappreciate kuti ndoita sei ndakagarana nako kuno kuusiku. It's not easy kuchengeta mwana, saka you have to send money. So ndenda kutya kuti okay vakazoti utore vana vako nebasa rangu iri ndinovaisa kupe ndotangira paine vana. Saka iwe wakazvitarisa iwewe chero wakazvitarisa iwewe unofunga kuti vangabva vadzinga vasukuru vavo? Vanozvita mama wangu munhu wekuti vane mwoyo wakaoma. Handizivi kuti chii chavaitana baba vangu tichikura, handizivi nekuti vanotondisisa zvezvo kuti chiri very hard zvokuti vangadzinga vana vachiti vaindepi? vanoti vatore vana vako else uchanowana ndavaisa kuchildren's home. Yo, yeah, mai vako pakaipa vedway. Alright, right guys, tine mwana tine mubvunzo panapa kana kuti hapana mumwe achisina mubvunzo. Kana pasina umwe ane mubvunzo guys, anyway, caller waita hako, thank you very much for coming up here and telling us a story. We really needed to hear this from the horse's mouth kuti tinzwe. So guys, mazgo chikola uchishiwo chake kana pane anokwanisa kubatsira kola antika ati anoda kudzokera kuchikoro kuti akwanise kuwana kuti aite grade 11, that is form 5 kuZimbabwe. Form 4 akapedza anditi form 5 kuti aite form 5 aindire mberi chikoro. Kana aripo zvakanowila anditika then kola uyo aripo unongondibata kuinbox ndokupa namba dzake motaurirana kana aripo anokwanisa antika. But akatora advice ndamupa yekuti pa 3 weeks ombovanyima 3,000 rands because yakawandisa. Anokwanisa kuti akwanise kuti avabatsire aitewo chimwe chinhu upenyu hwake anti mazviona. So hanzi pin number inga namba ndakapina 1 saka isi kubuda namba ndakapina andika. So thank you very much caller nekuya pano ako muzvara nasoshienya yako nesi kuti zive because kune vakawanda vanotofunga kuti maybe ndikatisiye dzimba idzi tiinde kuno kana kuti tisiye inozichi caller hello adona. Alright, abva adona ake animaona tisiye dzimba kana kuti vana vechikoro tisiye chikoro tiende kunotsvakana nenhingirikiri nekunogara mustreet. Mazviwira kune nyoka kustreet uku makastoma uku. Alright, hello caller. Sorry sisimeli phone yangu yapedzima. Okay, alright. So anyway tatopedza zvedu tatichingototaura nevanhu tichingotaura kuti tati kutaura nyaya yekuti vanhu vari kuti varoda kufona hamenoti asi dei zvanga zviri izvo zvokuti unokwanisa kuti umboita zvandiri kutaura izvo kuti umbonyima vanhu ava mari ava antiona kwe3 weeks chete zvokuti kwai vangaisa vana pakuchildren's home pa3 weeks kunyeba hakuna zvinhu zvakadaro. Then iwe umboiona zvokuti uite noupenyu hwako, that is going to be awesome zvaitobuda zvinhu izvi. But anyway sezvinei thank you very much nekuya kwako pano pachirongwa kuti ushiye nyaya yako nesu tinzwewo because we really needed to hear this. It's informative
kuti vanhu vanzwe kuti zvii zviri kuitika mastriti kunze uku handiona, because kuna vamwe vanotozviemva vachifunga kuti no kune life yakanaka chose. Handiti takanzwa vamwe vakafona musi yachitanzi tinodhiraivha mazimota. Ima musati vava nemota? Hausati vave nemota? Asi vamwe vanadzoka mota. Okay, dzimba dzakanaka edzini kusagara kumabrothel. All right. So ndozvatachida kuti tinzwisisewo ipapo. So anyway, thank you very much. Can you please follow uri ma-comments timbonzwa vamwe kuti vanopawo advice yekuti chii, but kana aripo anokuti anoda kubvisa muchibasa ichi kubatsira kuti uinde kuchikoro, unoita zvechikoro, udzidze chikoro, udai ini akangoya kwandiri ndinongokumupa chinhamba motaurirana mopedzerana nditika. All right, thank you very much. Bye. All right. So guys, vanoda kufona anditika I'm going to take only 5 callers anditika 071 number ndanyora guys, ndandichinyora number apa ndizoti zvafamba sei number yekufona 071 01 01 707 number yekuti mufone 071 01 01 707 number yekuti mufone vari kudawo kudi kucontributa handika kutaura something panyaya iyi kumubatsirawo nemazano kana kumubatsirawo nesomething kana chii handitika number yekufona ndiyo yandakupai iyo handitika 071 01 01 707 handimaona iyo but andisi Kola, hello. Hello, Kola Murisei. Mushe kanjani? Okay. All right. So right. Saka mati mimi let's say for instance ari kuita 12,000 iyo tingamubatsira sei pa 12,000 yake kuti akwazi budget mari kuti akwazi kuita something nayo. All right. Thank you very much, Kola. At least she's listening. Aripo pano, arikunzwawo muchitaura. Maita basa. All right. Kana aripo umwe arikuda kufona guys, ngafone tinzwe. Guys, I think we really need to help here panyaya madrugs, but for now kuti tange kutaura nyaya kuti anzi ngarege madrugs iye asara achiri muchibasa, then it won't help. Because chibasa chacho chaanenge iri anotobinda madrugs iwayo muchibasa umu. Kola, hello. Hello.
Caller, hello. Hello. Ini Ismail, Dongoti Musikana Uyuga, a lot of inconsistencies by presentation yake. Yake get some help. Because to start with, the issue ya taura kandika kudropa, that means panenge pane mukola anenge aripo, imbomirai kufona, mirai, kana ndakudropa, it means pane munhu ari paline, ndichazokuaccepta kana kola umadona. Enderera mberi. Saka ma 3,000 ari kutaura kaya. Munozoti 3,000 rand chacho iri yega ye 1 week akaitumira kuZimbabwe inokava vanhu vari kuZimbabwe mwedzi wese. So I don't see the reason for her to be spending, close to 12,000 rand with Zimbabwe just to pay black tax. So for me, zvangu musikana ane ma-inconsistencies haana kutaura chokwadi chakanyanyisa. Honestly, kana achineka mari yakawanda kuderoka, then surely musikana uyu anofanira kunge achikwanisa kuzvibudisa in this situation. Okay, so inini ndo maonero angu ini. All right. No, thank you very much, and it makes sense as well. No, it's okay then. Thank you. All right. Caller, hello. Hello, Sisman. Muri sei caller? Mushe zviri sei? Mushe kanjani? Mama uyu kana ndakandi kutodeclare because dziri kupinda dzimwe dzivamwe vachifona dzimwe vanhu ngabhombira kufona panenge paine munhu please. Hold on. Hello, caller. Hello. Hello, Sisman. Takunzwa. Yeah, ndati mwana uyu ngaadzokere kuchikoro. Akaita shungu Sisman anotoita something muupenyu hwake. Isusu Sisman asimsabudisa namba dzangu. Musabudisa namba dzangu. Sisman isusu takakura, amai angu ninonga akaroorwa nemundere, amai angu mushona. Ndobva varambana netribe yemashona iyai. Yekunzi mashona nemandevere. Sisman zvinhu zvazvakaoma tikatadza kuenda kuchikoro. Kwakutanga kuita chihure ichi takahura Sisman tichiita time yakamboita tuvana twaihura tuya twaiti tukasvika kumba kweboyfriend munogona kuenda muri 3 mosvika musiya mapa mubible. Munhu akangobuda munokirina imba yese. Sisman takaita chihure ichi. Asi takashingirira ipapo uchibva wazviendesa kuchikoro zvese ndikazviita Sisman ndikadzokera kuchikoro. Kutaura kuno Sisman izvozvizvi ndarespiratory therapist. Antomboda kunzwa chinonzi kana kuti murume kana kuti chii. Nditori nemba yangu ndinogara flat rangu ndega. Boyfriend yangu unotova kuZimbabwe. Ndine murungu anondida kuno but handidi, ndoda muZimbabweni wangu. Ngaashingirira anoenda kuchikoro Sisman, anoshingirira. Toka mai vake havambofa vakaendesa vana ivavo kuchildren's home. Kana vakaendesa zviri nani ozonoklema vana vake achitaura kuti why vana vakanga vaenda kuchildren's home. Yeah, no. Ndozvandingamubatsira nazvo. Vana ngavaende kuchildren's home. Anozonoklema achivaexplainera kuti why vana vakaenda kuchildren's home because angaida kuenda kuchikoro. Anoenda kuchikoro akatonoshanda. Sisman ndakaita hureini asi izvozvi kutaura kunonzi respiratory therapist. No, I see your profile picture. Ndakashingirira ndikauya kuSouth Africa. Ndiri respiratory therapist. Ndikauya kuSouth Africa ndikashanda muSouth Africa. Ndakazobva muSouth Africa ndibva ndauya kuno ndiri kuoverseas izvozvi. Life yangu yatova boss, singaendi kundotochengetawo mhuri vese vanhu kumba ndotovachengeta.
Thank you very much, Kola. ngaziye vana vaende. Okay, Sis Mary, bye. Okay, right. Somebody say number yangu, Sis Mary. No, I don't worry. Atibudise number. Guys, Kola, I think there we are. We have somebody who has been in your industry. Mukadzi ushu. Ari industry and the profile picture yake says it all. Akutaura kuti ndakazviitawo izvi. Kumba kwedu zvakaoma. But taitoenda kunohura kwacho chiura kwachona, but I managed to raise money, right? Ndakakwanisa kuzvinisa kuchikoro. Iko zvinezvi right now atove kuita izvo zvaakuita izvi. Zvekushanda kuchipatara izvi atori nebasa rake rakanaka. Akatozinda overseas. Akuchengeta hama. So you can actually do it as well, even iwewe. Antoona because tine testimony umwe munhu akazviita izvi. Uyo ari kubva kutaura apa. Right. Kola, hello. Hello. Ndeipi Kola? Ndisisimene motherwise. Mushe kanjani? Tinapedza kubatsira vanhu ava. Ini chandiri kuona ka program yedu tikufanira kunge tichiti tibatsirwe nomufundisi nokuti tarisoda iri deliverance chaiyo. Okay. Tichitoda kuti titange tamboita deliverance. Not what munhu adzokera kuchikoro handiti. Adzokera kuchikoro, she is doing the same thing. Nokuti akafunga mari yaibata handitika. Mari yaibata yakawandisa dani zvaatanga apinda kuchikoro. Saka isusu tikamboti vana vagoedza kuti tazvipira tichada kuita vombopiwa deliverance. Pane maprofesa anoita deliverance, mapastors anoita deliverance. Vombodhila nemunhu. Nokuti pane chimwe chinhu chekuti chinozosara chiri mari. Angadzokera kuchikoro but chinhu chinja chiri mari chekuti ndaita mari. Chinogona kumuvhiringidza chomukanganisa upenyu hwake odzokera futi. Sezvo ane vana kudai, zvinhu zvinotonesa kuti adzokere kuchikoro. Munhu anofanira kutotsvaga basa rekuti ashande ariritire mhuri yake. Zvechikoro anozoita asettled opedzisa management yake ari kuti aihotel management yake. Zvinhu zviri kuti akazopedzisa akushanda kana ari pane chimwe chibasa chisina basa. I think zvinomubatsira. So imimi Kola muri pastor here, muri mufundisi here? Ina hangu handisi pastor, ndingoriwo Christian, ndingoriwo muChristian, but ndingoona kuti nyaya dzikashaya deliverance. Tiri vanhu vanongoenda kuchechi Sunday, ndakagamuchira Jesu, ndinongoziva kuti zvinhu zvinoda mari ndezvipi. Okay. Saka muri kuronza kuti tikavaendesa kuna Twavamu, Twavamu vazoita advantage nawe here? Atitori Twavamu tori ani kana kuti ani never we are not here to judge kuti tovaendesa kunani, but chinhu chandikunyatsotaura inyaya yekuti vanhu vanenge vachida deliverance. It's what hauchada zvinhu izvi. Wakufanira kusvipira kuna Mwari kuti Mwari ndada kuzvarwa patsva. Life yandairarama iyi ndakuda kuichinja, ndakuda kuzviita mwana wenyu. Then from there, God will help you. Okay. Ani murwana ndo panonyaya nokuti tikadaramba tichiti tingobatsira vanhu every week tinogara tingoti vanhu tivape mari. Taakufanira tovapa Jesu vanhu ava. Aiwa, ndosaka ndati inini anokwanisa ina ndikwanisa kungoti munhu auya pashondo ngopedza shondo chawaita akutadzwa nyaya yako. Ndosaka ndataura kuti nini anofila kuti anoda kubatsira because ndamupawo option yandamupawo ini personally wacho anga chimuhosta kuti look mari yekutora yakawanda panapa 3000 every week ka imari yekuti grocery ndotenga mwedzi wese kumba kwangu inini. So vana vakanyimwa grocery 3 weeks and that is she's going to have 9,000 rands. 9,000 rands akavanyima akavapa ka 3000 or 9,000. She can send herself back to school. Ongoita 3 months achivadza kuti ndikupa ika1 because 3,000 kuZimbabwe kupa munhu ari kuZimbabwe 3,000 rands imari yakawanda. Mari ari kubata pakuti chituma chivane iye anogona kuzvisevhera ega ende chikoro ende ngiya akaitwa notel management unogona kutoibhadhara. Anobhadhara. Anobhadhara. So inini kutoenda everyday apedza basa ani basa ravanogona kuita manero. Uchirimbidziyo chiita nhingirikini. Munyatsoona zvakanaka vana vanga vatinyazotibudira pachena. Asi nguva last week I believe here zokuti than uyo ari kutoona I'm not going to trust it because mari yakubata neyabatwa nemunhu welast week wakaprogram last week it was less than iri kubatwa nauyu. Exactly. Ndosaka maona but inini now understand the one thing guys as a host anditika hatingangoti munhu angoya inini jutangu kuzongotaura kuti waraiti help kuti nekuti right now titi tokutsvagira therapy ka achiti hanzi monditsvagira therapy handidyi therapy ndodi saka it's for me to tell the audience kuti kana aripo hake aripo anokwanisa handitoona
haavharirwe panze handiti maona. But iye pachake she can also save mari iyi ye3 weeks, that is 9,000 ovapa 3,000 ye1 week handika, then oita chi zvimwe zvinhu odzokera kuchikoro. abatsirika tingitisika tipango mukana averengo macomment section vanhu vari kutaura zvakanaka chaizvo zvinokwanisa kumubatsira. Iye ari kufanira kubvawo kwaari ikoko azvipire kuti ine handichada zvinhu nokuti akaramba ari ikoko is going to think the same thing and araramba achitongomeka mari. Mukana utoona mari yake zvaari kuita naye ari kubata there's nothing. Because 3, 6, 9, 12, 12,000 per month imari inototambirwa naomwe baba vane mhuri munozviziva vanhu vari kutambira ma2.7 pamwedzi. Mujobheki ndo munhu uri kutambirwa mari, munhu anopiwa 8 rand pazuva chaiyo mujobheki kana utaura chokwadi vanhu vanogara mujobheki. mari yarikutambira imarotambirwa nababa vane vana vanotori nevana kuzimbabwe, vanotori nevana kana kuti muno nemhuri vachitobhadhara rendi, vamwe vachitofamba nechimota chaiko nemari iyoyo. Chipamwe mukana vabatsire munhu kuti abatsirwe tombowedzerai makora zvenyasvike pateri, munhu ari kufanira kubatsirwa. All right. Okay, thank you. Thank you very much, Cole. All right. The guy things go zero. Guys, vanoda kufona number ndataura kudhara anditika 071 01 01 707 071 01 01. Kola hello. Ava drop. I don't know. Ava don't. Right. Because it's sure. It's Kola yacho iri kupi. All right. All right. Kola hello. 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 Murisei Kola. Mushe kanjani? Vanhu vatisi kunyanya Amukundizwa. All right. And then Maria Utoro Samida Chupa but then I push up Kapungwa. Yes. New stories that are not the Mario master every week 3,000. I'm not gonna ship back, but then I push up Kapungwa. Sasa Mutanga Mataura. They know that there is a because Anganabari was one or okay. So Murguti mismanagement of fund. Okay. So Kola basically she's saying it's mismanagement of funds. Anogona kudara chibata sure. But Maria yake asikuishandisa zvakanaka. That's why arikutaza kuti amanage mari because mari iyi yakawanda. Ndochutaura na Kola. But unfortunately volume yake yanga iri pasisteric. Right. Kana aripo umwe arikuda kufona guys. Kola hello. Ish. Mai makoza chari kusangana kapanapa. Hello. Kola hello. Muri right estimate. Ndiri right kanjani? Panoto 3,000 every week up in the Pachka wall. 3,000 arumboita mari. Yeah, we can about 3,000 every week. It's okay, can I 3,000 every week? I think 3,000 you but I think 3,000 per week. Almost shut saying I just forgive me. Just not if go out. But there, Tora Mario, you 3,000 per week. Every month, you 3,000. And so, I can't Maria today when I was 4 then go to Tagi Zaki. Just not if go out. All right. Thank you very much. I'm
basa like ari kunyeba uri 3,000 every month, every week. Ndatya. Azviiti. All right. Thank you very much. All right. Hanzi nakola 3,000 every week zvandirambira. Mari yacho yakawandisa iyi. Hanzi mari ye 3,000 yandirambira every week. Ngashandise 3,000 imwe yese amboita zvari kuda kuita zvokuenda kuchikoro otangira ipapo. Ndikola osho. Because mari iyi yakawanda 3,000. Right. Mukuona nchidropa guys panenge paine umwe kola anenge aripo saka makozi anenge achikrosana. Antimaona. So right. Aripo here umwe arikuda kufona kana kuti hapasisina. Kola hello. Hello. Vangofona vakazvidroperawo. All right. Kola hello. Kola hello. Tukukunzwira pasi kola tisi kutombokunzwa. Hello kola makoza achari kukrosana zuka chakatibvisira live button handisi kuziva kuti chiishu. Hello kola. Inini I think sisi ava ve 3,000 ka vanofanirwa kuti votenga grocery next week. I think vanofanirwa kutenga grocery ne 3,000 grocery yemwedzi wese, then vochaya kusevha imwe mari vozviendesa kuchikoro kana vari serious. Ndizvozvo. Mune zvimwe here? Ava vadrop. Hans, I think also, so basically caller, if you are listening one, it's also nyaya kutika mari yauri kubata yakawandisa. Mari yauri kubata yakawandisa. For you to get 3,000 a week, uchipana uri kumusha. Every week kwachitonomira pana munhenjwa kuti tikugamuchira 3,000 kana kuti kuna mukuru kuti tikunotora 3,000 is too much. Ngavadzidze kuita budget nemari ikola. Kola hello. Ndiri right kanjani? Ndinibhuzangu munoona kuti inizvi ndikutora nawo ende mari kutorwa pakapa inenge bata but manyaya iripo ndekutika manje unoona kuti dika mari iri kutaurwa zava bata asi sisi havana musoro manje ndonyaya iri. Okay. Because zvokuti inini mari yacho chaichaiyo hazi ndinoibata but sisitana havana brain. Imi muri kuitawo chibasa chekusex industry chi? Okay. Kola vadona. Kola womurume vari kuti inini ndinotoibata mari iyoyo asi ndoita musoro nayo. So ndofunga kola naivo vari kubasa munhu wechirume asi vari kubasawo rechi sex worker ichi. Kola ndi sex worker vanga wafona apa murume vanobatawo mari yakadaro asi vari kuti kwanzizvo kwai mari ineni ndotoibata asi sisi havana musoro. Anti mazviona. Saka kola vadi vabva vadona vasati vapedza kutaura nyaya yavo. Andi maona. Saka ndikola vechirume because ma-sex workers aya hasi kuvakadzi chete ari kuvarume zvakare. Andi maona. Saka vanga vafona ava sex worker yechirume hanzi mari izvo shuwa tinobata mari dzakadaro asi andichika kola apa havana guest angari pano haana musoro nemari hagoni kushandisa mari yake.
anti mazviona. Kola sex worker yechirume ava anti mazviona, because sex worker ma-sex working aya ariko kuchirume zvakare ariko kuchikadzi, vari both sides, vari kwese anti masvinzwira. Handikwanisi kuvafanira bheki because vatofanira neprivate number, vafana neprivate number, vafana neprivate number, saka handikwanisi kuvafanira bheki. Dei vanga vafana nenumber yavo chaiyo, dei ndavafonera anti mazviona, but vafana neprivate number, so handikwanisi kuti ndivafonere bheki because private number. So kola vanoitawo zvokufamba-fambawo mujobheki umu, kana kuti hamene kwavari kokokola vari munhu wechirume asi anti maona, asi mari vanoibata, asi ivo ndofunga vakaita zvine musoro, vari kuita zvine musoro neyavo mari, vari kuti uyu hana chi hana musoro, mumwe wavo uyu hana musoro, mari haungapi vanhu 3000 every week kumba, hazviiti izvozvo anditi maona. Kola hello. Hello Sismeli. Makadi zvenyu. Tiripo eni makadini. Tiripo. Munoziva ndodza kurwadziwa kana mubereki achirisivha mari pamwana, kana mwana uyu akanyepa akati ari kushanda murestaurant achipa every week 3000. Anoti mwana anoiwana kupi mari yese iyoyo, nekuti pamwedzi 12,000. Iye kunoko South anofanirwa kuti ozvichengeta, anopfeka, anodii, anoti anoiwana kupi? I think zvinoitika nezvekudai soka mubereki wako iwewe right now ukamutumira ukamudza ndikushanda, mubereki asati ambopinda kana tongoti pamwe mubereki asati ambopinda kana mujoni, handika amai ndikushanda murestaurant, hakuno kuzviri kufaya vachirisivha mari, vachipiwa mari, vangakwesheni here kuti mari iyi uri kuiwana ipi? Havangambokwesheni, vanongachitoti mari iri kubva kubasa zvishuwa kumarestaurant ikoko, because havasati vamboziva kuti zvinofamba sei kumarestaurant, havatozvizivi kuti zvinofamba sei. So apa I don't think that we should blame vabereki apa, handiti maona, because vabereki chi vanenge vasingatozvizivi kuti chi, kuti ndo zvinenge zvichito mwana ari kushanda pai, ari kushanda munzira umu, ndo zvinenge zvichitoitika ani maona. So because guys handizivi hangu mubereki, kune vamwe vanhu vari kumamisha vabereki vasingatozii South Africa zvachose, vasina mbovhera vakapinda, vanotofunga kuti kune kola vadzoka. Let's hope ndivo. Kola hello. Hello kola. Ndadzoka zvakare vanhu ndaona kuti pane makomenti ari kutaurwa apa, munoona kuti munoona kuti Sismeli inotokurayo inini mari yokubata, ende ndinotokwanisa kuti izvozvi I'm thinking of buying another house to Cape Town. Alright, mirai kola, imimi muri ku Cape Town, muri kushandira muri ku Cape Town? Aiwa, izvozvi ndiri kushandira ndiri ku East London. Muri kupi? Ndiri ku East London. Ku East London. Saka ku East London mari iyi munotoibata 12,000. Aiwa, that's less. Yobata something like 28,000, almost 30,000 actually. 20,000. Yeah, 30,000 ndibata because nevarungu. Saka imimi alright, ku East London imimi meta zve nevarungu meta zve varungu chaiko chaiko. Aiwa, ndo mix up because munoona kuti uniseka unenge uchiruva kuiseka because apa tiri kushanda neku because apa yasatisfaction kumberi nekumashure. Alright. Asi mari yakawanda manje because yachakakosha kakusatisfya. Kokola madi kuti imimi semunhu wechirume sa sex worker wechirume tite show yenyu ne Wednesday yakanangana nemi. Azviti yakamirira varume. Ndo chaizvo kazvatiri kutaura. Yakamirira varume nechitatu. And this, I don't know if you are going to trust me now. The number, whatever that we talk, it's private and confidential. Even chero mkatsvaga rimwe line rokuti munozoshandisa handine inasho, antimaona. And I don't need to know you. Andifangu kukuzivai handine inasho. I just want people to know kuti varipo ma-sex workers echirume ende muri kuti mimi mari iyi yakadai munotoibata, munoshanda basa iri ende munotoibata antimaona. But tadi kutite show yenyu iyi nemusi Wednesday zvinoita.
asi nyaya iripo ndekuti imimi munenge imimi mapoints enyu ari papi chaipo tinyatsowisana mapoints edu anenge achangofanana neiwaya yekuti imimiwo muchitipo machallenges amunosangana nawo kusex working yechirume iyi kuti ndeapi handiti maona zvamunosanganawo nazvo nekuvanhu vechirume because anofunga kuti masex workers vakadzi chete kuvarume toziva edu isusu kuti ariko handi mune machallenges api amunosanganawo nawo mukufamba umu handiti maona ende zvakare muchiita mari ende zvakare makaiteiwo chamakaita chinzwai ndokukwanisa kukusendrai namba dzangu then we can talk business zvakanyatsonakidza zvakanakidza chaizvo suppose I'm having some like 3 missed calls up and down muri pabasa izvezvi vasikana vakatozara izvezvi because izvezvi ndiri kufanira but izvezvi ndokumbira ndozokusenderai namba dzangu tozotaura orit saka izvezvi hamusi kutokwanisa kushiyana vanhu vari kutaura inyaya yenyu ndatoipa basa kutaura kudai ndangoti ndingowana nguva yekuza mebusinessman okay orit mondisendera mabasa nenguva yenyu maita basa vateereri orit okay so hanzi nakola inini ndatoipa basa vati pane vanhu vari kutofona 3 missed calls handiti maona pane vanhu vari pabasa vatonifonera 3 missed calls right now saka ndiri pabasa saka vakutomanya kubasa izvozvi vari pabasa kwai pane vakadzi vandifonera saka ndisingazozivi kuti hanziti vativo pabasa toita hanzi kumushure nekumuromo avati kudi mushure nekumuromo saka ndisingazivi hangu kuti tichanzwa nakola vati vachanditumira namba dzavo tonzwa kuti ivo zvinofamba sei kuchirume uku kuti vanobhadharwa nevakadzi here kune vakadzi vari kubhadhara vanhu mari here mudzimba kuti zviitike izva zviri kufamba sei kuti tinyatsonzwa naivo kwete next week ka kuswera mangwana nhasi muvhuro nhasi mande ka Wednesday kuswera mangwana antimaona so kola vati vari pabasa right now andimaona kola vati vane maclients 3 akavamirira kola hello aiwa maita basa tinokutendai hanzvadzi thank you very much thank you okay hanzi nakola thank you very much maita basa sando dzenyu simeli makola tikudzidzisa zvakawanda pano saka muri kufunga kutomboti dei tambocontributa mari yekuti kuitwe proper show chaichaiyo because aiwa sando dzenyu nakola ndinangu akawanda miraitoni ndaneta nekutengesa miraitoni wow ari kuti chiwi aisa message pana ndandisira message pana pagaidzi hanzi sisimeli ndanesa nekutengesa mazai angu kuti ndibhadhare fees pana kola hanzi ndaneta nekutengesa mazai angu ndibhadhare fees regaiti mufonere tinzwe adecline call abvaisa macrying emojis aritira kutengesa mazai ake handisi kunyatsonzwisisa po yanzi I'm selling my ovaries kuti ndibhadhare fees saka handisi kunyatsonzwisisa how does it work handisi kuzva zvinoshanda sei izvozvizvo ndandoda kuti timubvunza kuti zvinoshanda sei hanzi ndanetsa nekutengesa mazai angu kuti ndibhadhare fees saka handizivi kuti mazai acho ovaries zvinoshanda sei dei ndakandiri kuziva hanzi maovaries kuti zvinoshanda sei ndakandiri kuti tokwanisa kubatsirana naye but handina ari kudecline macalls handina maybe achandifonera ndaandega ndonzwisa kuti kana chiti ari kutengesa maovaries ake kuti abhadhare fees ari kureva kuti chii regai ndichamubata antimaona so ndeimwewo hawo egg donor it pays a lot of money zvemazai wo egg donor zvokuti kune vanhu vanoda vana vavaya bva regai ndichataura naye kola then anongoya wari haidi achifona chitiudzawo nyaya yake antimaona regai tigonzwa muri kuona kuti guys people they have a lot of issues they are going through so many issues through so many difficulties hello
Hello. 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 Wedzera taurisa midzara wedzera volume atichinyazokunzwa. Aiwa tiri pashoka uri kufanira kushedzera kuti vanhu vakunzwe. Inini kana ndisingakunzwi kusoti vanhu vari pashoka. Right. So andimaona kuti people are going through a lot of stuff, guys. They are going through a lot of stuff out there. There are so many issues, so many things that are happening out there, and we don't get to talk about it because of, judgmental, because they are judged, because we say a lot of things about people without even understanding where they are coming from, without even understanding what is happening in their lives. Tinomanya kujaja. Antimanzwa. Saka regaichi uyu atoti ari kutengesa mazai ake ndiegg donor kuti abhadhire school fees. Saka I think ndichamufonera nhamba dzake, aisa nhamba asenda nemessage. Ndichanzwa naiye kuti zvinofamba sei. Handingakwanisi kukomenda pakuti handizvizivi kuti zvinofamba sei. Ndichanzwa egg donor. Okay, anyora kuti egg donor. Okay, so that ndinzwise kuti zvinofamba sei zveegg donor izvi. Handiti maona. So zvinofamba sei. So guys, yeah, basically this is the story that we had today, guys. Zviri kusanganikwa nevanhu vari kufamba handika mukati meindustry yekufamba famba vachitsvaka mari kumabrothel uku, vaya vatinoti ma-sex workers. Mazvinzwira, guys. Manzwa kuti kune dzinyoka, kune kurohwa kuchaitwa vanhu ikoko, kana kuti kwamuchaita vanhu, kana mafunga kuenda ku-sex industry. Handimaona get prepared kunorova vanhu, get prepared kunopfeka mahiri muchikiya vanhu ikoko, get prepared kunoona dzinyoka, kunosangana zvakawanda nezviripo. Kana pasisina achada kufona last call yokuti tifone, guys, ndonyaya yatinayo nhasi pachirongwa. So it's up to you, guys. I think this was just an educational, show yokuti vanhu muzive what is happening out there, because the prostitution is on the rise. Prostitution is on the rise. Vana vechikoro chaicho vari kutotiza vachienda kunomirawo mustreet vachiti vari kuenda kunotsvaga mari dzekuti vaite zvakasiyana siyana. So we need to speak about these things. We need to talk about these things. We need to alert people out there the dangers of these things. Antimashona izvinoitika murodhi kwavanofamba. Kola hello. Kola hello. Wedzerai volume mbijana. Hello, takukunzwai. Takukunzwai. Hello. Yes, caller, we can hear you. Yes. We can hear you. Ndove mazai vari kukata. Okay, it could drop. I don't know. I was convinced. I don't know why. All right. So, anzikola mudzi yarege zvemasponji. For it's hard, precious for us to tell us kuti timudze kuti regedza zvekuisa masponji. For now, tisina kumupa asina solution. So zvakaoma kuti tingotanga nekuti chiregedza kuisa sponji kuti uchaita ma after effects. Pasina solution yata provider isusu. It's hard. No way I think you can understand ipapo. Data katamupa solution yekuti iona oda iso izvi worega kuisa sponge. Handika anga achakwanisa kuti arege. But as it is right now, atikwanisi kuti timudzo kuti usaisa sponge. Anotisaka matindirege matindodii. Then tobva tapererwa. Antimazviona. So guys, ndonyaya yatanga tinayo nhasi. Anditika hopefully kuti hanzvadzi yedu vavaya vati vari pabasa vari kushandawo vari kamirira department rechirume
let's hope kuti vachandifonera vachandipa nhamba dzasosora kwanga chitaunga chifanira kufonera private number so that tikwanise kuita sei tikwanise kuti tiite show navo vauye vatiudzewo kuchirume kuti zvinoshanda sei zvinofamba sei chii chiri kuitika ikoko handi maona tinzwawo kwese. Okay. Kola hello. Hello kola. Okay, makundinzwa now. Tikukunzwa. Tikukunzwa. Okay, nakandichiti inini I am 20 years old. 20. Yes, ndiri kudzidza kuPoland. Ndiri kudzidza kuPoland now. Saka munhu akandiunza kuPoland achindibhadharira fees akazoti achakwanisi. Saka semunhu aidawo kudzidza uku ndakati handidzokeri kuZimbabwe. Ndisina kupedza kuita sei kudzidza. Saka kuno kwandiri kuno kune maNigerians akawanda. Saka vanhuwo vasikana vari kuno vanowana mari nekurara navo vachipiwa mari $100 per night. Saka ndakambozviita for like a month. Ndikaona kuti izvi hazviitiri hazvisi mandiri. Ndikazonzwa kuti kune kumwe kunotengeswa mazai. Saka mazai aya chinoitika ndechekuti unobayiwa for like 2 weeks. Unenge uchienda kunoita sei kunobayiwa kupi kumagaro every day for 2 weeks uchikurisa mazai muduku. Kana akura vozotora menoti vanotora sei. Saka after 2 weeks unobhadharwa €300. After 2 weeks? Every 3 months. Saka haperi here mazai acho? Aiyo, saka I've been doing this for like 2 years now. Okay. This month pandaenda ndatrya kuti ndiite sei ndidzokere. Zvikanzi zvoni hatichakwanisi kutora mazai ako cause ava mashoma for your age. Mazai ave mashoma and tikatora this time you are putting yourself at risk kuti maybe in the near future haukwanisi kuita sei kuzozvara. Okay. Saka, are you saying that you went to what you 20 years? Kupoland wakaenda une 18 years. Yes. Yeah, panakangopedza A level. Saka uchivaenda kuPoland. Saka munhu yeyo akanga kudedzana ambosvika kana akakubhadharira angosvika kuti achakwanisa kubhadhara. Aiwa, ndakasvika ndikaita first year yangu ndikapedza. Saka second year akabati handichakwanisi izvo ndazvichafambi mushe. Angatori vatete vakati zvona hazvichafambi mushe saka chidzoka. Apa inini kuti ndidzokere kuZimbabwe nenhamba iriko ndisina chandakabata. Ndakati ndichazviita sei ndichazvidzidzisa ndega. At least kuchikoro kwaninodzidza inini ukapasa unenge uchibvisirwa mapercentage pascholarship unoguma wave ne-100% scholarship. Saka ndakagoma ndave ne-100% scholarship, which means fees handibhadhari, ndongobhadhara accommodation nechikafu nechichichi. Saka iko zvino zvimazai aya wanga uchitengesera chikafu neaccommodation? Yes, nandichitengesera chikafu neaccommodation. Saka uri kuita gore rechingani izvozvi? Iko zvino ndiri mu3rd year last semester. Uri mulast semester? 1 year 1 semester, yes. So ukapedza apa unenge wapedza kutsvaka basa manje? Nendapedza. Saka kuita law. Alright. Saka uri kutaura kuti iwewe chasara chiteko zvinezvi ukatengesa mazai ka1 ukawana mari yechikafu ka1 neaccommodation wobva wapedza utsvaga basa. Hello, uri kuti iwewe ukatengesa mazai ako aya ka1 wobva wawana mari yechikafu nebasa wobva wawana basa. Ndizvo?
nokuti zvandandichita ndandichitengesa iwawo ndinobayiwa chichi saka this time hameno kuti zvichatofamba sei kuda kutodzokera futi kuma-Nigerians uko. Apa wasara ne1 semester chete? 1 year. Wasara ne1 year? Yes. Saka kuti 300 iyi inenge chibhadhara chii per year kana kuti per term per semester? Aiwa idiniko zvino fees andichabhadhari cause ndaipasa pesa apa saka ndakapiwa 100% scholarship saka ndichabhadhari fees. Chandinongobhadhara i-accommodation nechikafu nekungoraramawo nematoiletries chichi. Saka accommodation yacho ichita mari? Accommodation zvinongodependa asi patinogareni ndobhadhara 100 euro per month. 100? Yes. Unobhadhara $100 per month? Yero hatisiyazvokunzwa. Watipa unogara uri kubhadhara $100 per month? Watipa unogara uri kubhadhara? Yes. Okay, and then food wobvo $100 per month, and then food yesemester? Kola, hello? Hello, Kola? Tikuita chikunzwa chikata. Saka wati $100 ndeaccommodation. Ko yesi yechikafu nematoiletries unoshandisa mari? Handinyatswangu kukalkuleta kuti mari cause imwe nendichingosivawo kutenga zvinhu like semunozva kana uri kunyika kure kune kuchidiwa kubhadhara mapemiti kuita pekugara saka ndiyene ndichibhadhara saka ndisozivi zvangu kuti zvese inenge iri mari asi inini mari yandinokwanisa kuwana is 300 euro every 3 months. Izvona zvendandichitaura 300 euro panotengesa mazai ako ndopaunopiwa 300. Saka are you saying kuti 300 euro yakukwanira zvese? aikwani hayo asi inomanejeka kana uchizivawo nhamo yako unototi ikwana unototi imanejeki unotozvilimita pane zvimwe zvese zvino. Saka havabvumidze kuti muende kumabasa mushande here? Ende ndiri kuona vari kubvunza kuti kubasa hakuna mabasa, vanhu vacho vari maracist, it's a racist country saka hakuna. Okay guys, here is a situation that we have right now. You need a help guys. Tine mwana who is 20 years old who is in Poland andika bola lo anga chibhadhara school fees yake ndokutengesa mazai anditika ake emudumbu. Saka unfortunately asarigwa negore 1 kuti achipedza anditika saka vari kuti ari kuti paanotengesa mazai ake emudumbu aya anopuwa 300 pounds ndo yaanozobhadhara accommodation at least akazowana 100% scholarship. Saka mari yako diwa inenge iri yematoiletries chete nemari yechi yefood. Guys, I think apa ndo panonida help apa ndo panonida help apa guys. Kune vaya vanobatsira vaya vanoti tinogona kubatsira, toda kubatsira isusu toda kuropafadzwa, ndo panonida help. Mwana uyu anoda help so that guys arige kutengesa tumazai tushoma taswara sezvokuchipatara vatomuudza kuti hazvichaiti mazai ako ava mashoma kuti tichitora mazai aya tichitenga mazai aya hazvichaiti. Ndo panonida help apa. Vari kunze kwenyika guys, if you can help 300 pounds ndo mari ari kutsvaga. Kana akambogona kumanage ne 300 pounds she can still manage ne 300 pounds idzodzo. Handiti maona guys. So aripo ushu mwana ushu machinzwira mega guys. Hands we need more mainly before talking about helping people, please. Inga ataura one, what more do you want to know? It's rather you bring a question than to say you need more, because she already said aitengesa mazai ake all along. Akambotanga chita zvokuenda kumanagerian paipo $100. Akaona kuti hazvisi kushanda, it was not for her. Akaenda kuita zvokunofrisiwa achinobayiwa mainjection
kuti awane maningikiri awane afrisiwo otogwa mazaya aya atogwa mazaya aya handitika then oita sei otopiwa 300 pounds ndo yoonobhadhara but akazita like akapuwa scholarship handichimaona apuwa scholarship handitika then ndo pakazodi ndo 100% scholarship ndo pakazotanga kuti akusara kufunga kubhadhara accommodation nechikafu handichimazviona so handizivi so I'm seeing a comment imwe iri kubva kune mumwe munhu guys let's be anzi of course yes anzi so if someone comes here with a problem let's look into a case before jumping into conclusion. Yes, we are looking into the case already, Cynthia. We are looking into the case already whereby she told us that she's selling her eggs. She has been selling her eggs, but now the doctor told her she can't continue doing that because her eggs are now few, right? She's been doing that all along. Scholarship. Fortunately, I got 100% scholarship because I pass. So I think we'll talk na kola antika then vanoda kubatsira totsvaga chikoro chachiona kuti ndechipi vobvunza pachikoro apa straight information antika kuti zvinofamba sei, then we can start from there. Kola, are you there? Kola, hello. Yes uri chikoro chinonzi chi? Hello, ndiripo. Uri chikoro chinonzi chi? Information in chapel inbox the right. All right. All right. You inbox me chikoro chauri antika and then tokumbira vamwe vanhu variko antika vondipa nemazita ako vobvunzawo zveshuwa kuti uri pachikoro apa zveshuwa here antiona une munhu ari kubhadhara here kana tokapa 100 so that we do our own investigations before antika tazoconducta number dzako anditi ndadziona patave nadzo then tizotangira ipapo. How about that? Okay, it's fine. All right, thank you very much. Kwalesaka ndisave number dzako then totanga taningirira. Totanga ta again nditange ndasave number dzake titange taita in my investigations edu tag toona kuti ndizvo here zvari kutaura kola ushu, then we start from there. Tokumbira vanhu variko anditika right number dzake tasave. Right, so hands we are willing to help. Remember kana pane proof. Yes, Sicilizi ndosaka ndati as for now we wait, then ndotaura neumwe munhu anodi ndotaura nevamwe vanhu vanodi vanokwanisa kuenda kuvanofona pachikoro apa pachandiudza apa, then tozoti ane zita riripo iye zita rake riripo here zvakamira sei ipapo, then totangira ipapo antimaona totangira ipapo antimaona. So point ya Cynthia, yes, I understand it. Kutanga ima verifier, yes, we are verifying, we are going to verify. You also Cynthia can verify kana uchida kuibatsira as well, kana andipa the names, the details and everything. Antika unouya ndokupa and then you call the school, you ask antika, then you tangira ipapo tonzwawo antika, then tovara tangira ipapo. Those who are doubting, guys, patinozoka chitawana zviri legit about giving, please do not give. If you doubt giving antika pane situation yakafanana neiyi kana tazozviwana kuti zviri legit, please don't give. Usape nemoyo wokuti ndinopa ndoda kutanga no, ticha investigator, but kana zviri zvechokwadi asi zvisingazisave nemabhati mukati kana takuti ngakubatsiriwei antika. Zendaya right now is in America, I think she's in America. I'll talk to her, I'll find out from her antika, then tomunzwawo if possible we'll bring her pasho Zendaya
tonzwawo her side of the story, but tichaita mainvestigations edu totaura naye tonzwa kuti zvakamira sei, then totangira ipapo, so that vanhu ngavasauya pano pashow vachifunga kuti kunoenda kunobatsirwa kuti tinonopuwa mari, tinokonobatsiwa, tinokonotaura nyaya dzedu dzokuita make up, we can make up our stories and then topuwa help. No, handitika vanhu ngavauye kana vaine ma genuine problems chaiyo antimaona genuine problems inenge evidence, inenge tangible, inenge evidence. That's when people can chip in and help, because hakunawo munhu ane mari yacho, handisi vanhu vanotorinawo mari, antimaona, but kutongobatsirawo, antimaona. Ndo zvatiri kuda tikwanise kutibatsirane, saka tichatsvaga vanhu vekuti vanofona kuPoland tonzwa. But zvese izvi dei Zimbabwe yedu yanga yakanaka, anditimaona idide Zimbabwe yedu yanga yakanaka, vamunangagwa imi vamunangagwa, dei vana vasiri kupinda nezvavari kusangana nazvo zvese izvi. Gadzirisai nyika imi baba imi, vanhu vadzoke kumusha, vana vaende kumayunivhesiti kumusha, gadzirisai nyika. Zvinhu zvese zvivana vari kuenda through zvinhu zvese izvi nekuda kwezvinhu zvamuri kuita vamunangagwa apa, chimboburukai mupe vamwe chinzvimbo. Right guys, I think wanhasi takwana. Hansi Simeli, what advice can she give? She will come back. Pearl, we cannot, for now we don't know for sure. Antika, so we need to investigate first whether whatever that she's telling us is true. So she will come back. Antika also tools zvakatawo ine help kuti zviri legit here kana zvine ma loopholes tichikudzai. Ndopa munozo vane vana varikuda kuendesa vana kuPoland, ndopa munozobvunzawo mibvunzo kuti saka how safe is it kuti vana vedu vauyewo kuPoland. Antika as for now mirai, antimaona, as for now imbomirai, antimaona. Sendai akambobva kuPoland anga ari kuUSA, antimaona. So guys, thank you very much nekungana kuti pachirongwa chengu chezuva ranhasi guys. Ndichiti vedu we kana uine nyaya yako yakuda kuti ushare utaure nayo, ingave ichi, uya kuinbox kwangu unongofona zvaita vamwe ava, and then we share your story. Ingave zviri kuitika mufamily menyu chako zvamufamily uda advice you want to share, ingave kuti mumba menyu maybe manetsa nechikwambo, antimaona uri kuziva kuti ndinhingi yapedza vamwe mufamily, unoda kutaura kupa live pano, uya utaure vanhu vakubatsire, antika vanokubatsirana nekuti aitoziva munhu pakati unobatsirikana, antimaona. Ingave nyaya yekuti chii handizivi, inyaya dzakawanda dzatinadzo mukati meupenyu hwedu, anditi mazviona dzekuti hanzi pane ane nyaya sisi, ngauye kuinbox kwangu ruva, ngauye kuinbox kwangu. Comment yafadzai ndeipi? Comment yafadzai ndeipi? Iri kupi comment yafadzai yacho, handisi kuiona. Hanza ndine proof I need hope ndo here. Veduweka panapa pasi pekuti tikuraisa mari dzekuti tinofamba tichibatsira vanhu tichingoyopa tichingodai. You come with your own story wega. Anditika mauya nestory yako pano, anditi waya nestory yako pano wega, uchitaura nyaya yako wega pano, then vanhu voivheta, and it's not guaranteed kuti uchabatsirwa, antimaona, nemari yacho iyoyo. Togona kubatsira necounseling uchifunga kuti kuda mari, tokutsvagira macounselors, antimaona, kana kurifeya somewhere. Panapa tisi pakuraisa mari chete, aiwa tinobatsira nezvakasiyana siyana, counseling zvese and everything, antimaona. So haisi nyaya kuti vanhu vauye vaine mentality yekuti izvo ndikuda kunobatsirwa nemari ndoinda kuya, andimaona. Unotora mandikikiri mapepa eumwe munhu akugara nekenza kuti ndikuda kuti ufane kenza pano kudwa inonzi chemotherapy eumwe munhu. Investigate. Kana vanhu vachikwanisa vokwanisa, kana vasingakwanisiwo ndipapo, anditi mazviona. That's the aim. The aim is to create awareness out there, anti mazviona. Ndo nyaya yedu. Hapasi pekuti tiri kuya kuzoreisa mari pano, aiwa tinenge tiri kuda kutongonzwawo kuti mumasociety ndeapi vanhu vari kusangana inhamo dzipi dzosangana nevanhu, but kune dzimwe nhamo dzotinyasona kuti guys ngatichaikonde tibatsire munhu uyu, nhamo iyi kai this is not it, anti mazviona. Iyi nhamo yanga ikundi ega, then people will have to chip in, anti mazviona. So
masvita enyu guys nekusangana pachirongwa vane nyaya dzavo mondibata kuinbox anditika yes chiedza true hatipromisi mari because we don't have money. We can even offer counseling. Tinogona kutokuoffer counseling maybe bokuita zvemadrugs and what totongoti ocancela uyu wobatsirwa nacancela zvapera. No money needed there. Hauna mari yaunoda needed there. Because vanhu hapana hachina ndikiri masponsors isu pano. We don't have sponsorship and we don't have sponsorship. Saka vanhu vasauye vaipasi simelist arisi pakunobatsirwa vanhu nemari. Kana wazoitawo munhu anenge achidawo anoti inini ndinoda kubatsira antika hatingamuvhariri on the other end hatingabhadhivhariri munhu iyeye panze handimaona but isusu pano musauye mene chinakwe chokufunga kuti tinobatsirwa nemari mukadaro munenge mabatsirikana handitika uya nenyaya yako maybe wakambopinda mumadrugs handika you abused drugs you ukabuda come and tell other people and educate other people the dangers of drugs handika kuti wakabuda sei uya utaure kune vamwe vanhu uchiudzawo vamwe vanhu vakubatsire ubatsirewo vamwe vanhu vari musituation yakafanana neyako handitika alright fadzai machongonozondibata maybe wakamboitawo hanzi saka itai live yazuva we can't force her Sean kana zuva achida kuuya nenyaya yake pano timuinterviewe still she's very free anongoya pano tomuinterviewa pano handika totaura nyaya yake tonzwa zvakamira sei because inyaya yekutotrenda iyi hanomaona but we cannot force her kana asina kuuya antimaona kana akauya kana toda kuinterviewa then umuinterviewe antimasvona totongomubvunza sezvazviri imi muchimubvunza mumacomments antimasvona so pamwe wakamboabusa dururo chairo zvokuti ranga rakuita zvinhu zvisiri izvo you want to create awareness out there, you want to to speak to other people out there vari mumasituations akafanana neiwayo kuti vedu weka ini ndoranga rakutoita ndipenge kana ndisvike papi pakadai. This is the platform, you come, you share your story andika tozobvunza wakawanawo help sei uchitibatsira ndakawana help zvakati zvikadai utobatsirawo umwe munhu andimuona life goes on andimuona it's not all cases that people needs money antimashwana. So guys, thank you very much for being here. Bless you guys and mariva kuitei zvakanaka. Tosangana nemusi wechitatu, hatizivi topic iriko nechitatu kuti ndeipi, ndofunga ndewe HIV and AIDS yaya nemusi wechitatu. Then tosangana ipapo tichitaura nezve HIV and what and AIDS or budhi vaya vasex worker vechirume vaya pamwe vanenge vandibata, then totangira ipapo totaura tonzwa kuti chii. When my book is done, but I'm naturally crazy. Okay, that would be nice, Chiedza. Anzana Chiedza Mafangira. I will come talking about drinking when my book is done. Oh, I think basically she's writing a book about her drinking problem. Anyway, so Anza, when my book is done, I'll come and ndotaura hangu nezve problem yangu yekunwa doro yandaita ozotibatsira masano. We can actually see she's a changed Chiedza. She's not the Chiedza that tikamona apfeka wig yake iya tinoziva kuti tikamona apfeka wig yake iya Chiedza ngundu yake iya akataka kudai so akataka kuti manangagwa iwe zova iwe apatoipa tinoziva kuti doro riya rave umu manje. So that would be basically nice for her one day to come here and share her story. Nekuti how she recovered. Antika akazosiya sei kusvikira pari right now, because we can see a whole lot of different Chiedza right now. Vamwe vakataura a lot of things akataugwa zvakawanda akanzi madrugs machichi tikati indikatotora ngati hapana madrugs apa anomaona idoro iri hana kana drug ranomboitawo idoro iri andikwana and she needs help. Instead of us judging her, let's help her. But Zimbabweans, we are too quick to judge. We are too quick to judge. But anyway, kana ave ready kuya nestory yake ye alcohol abuse achauya odzidzisa vamwe vakawanda vakadzi vane problem ye alcohol abuse nevarume vacho zvese antimaona vachauya vachitaura antimaona kuti chichaitika ipapo antimashona. So yeah guys, thank you very much guys. Morara zvakanaka, rega itende kunorara, vanokuswera voswera zvakanaka. Tosangana musi ramangwana. God bless you. Ciao.